anything to drink because ndasinzwa nenyota manje kana mvura chainotonhora chaibho because kuri kupisa chaino as long as ichitonhora zvokudaro because iri kuri kupisa dehydration. Tadzoka guys. Masainasi anombotiurayo guys. Izvi zvinhu nzeve dzawa nekuvava idzi. Anyway, vanhu vane masainasi vedu munozvigona seiko. Ibe makudza machemanyetso kila chaizvo nimwe wese. Makishe nangu andidi nawo. Hey, guys, mvura inonaka. Mvura inonaka guys. Navido ndikutoroka chikotoni bati. Siwe zvayavava. Ndikamwa mapirisi angu emasainasi anengoda ndoda kuvata. Guys, hey man. Name guys, saka panyaya dzema-allergies nemasainasi apa guys. Nzeve munoitawo sei guys? Nzeve munodiyiwo guys. Hey. Ndawa. Marilyn ndakatwa kunoku. Hai guys. Patience hadi mvura inonhora but kune mapirisi ari kuita kunoku temperature ndofunga chiri kana pa 40 chaipo. Pa 40 zvinochekaita zvekumwa zvimwe zvisiri zvemvura dzakadidi haiperi. Iye bhadhi yacho hamune koko. Hey. Olive oil. Sure. Hai nasingatovatana dzidira. Hai. Isina kudziya here. Kungodira yakadaro. Cynthia, yesh. Unowakunge suso unotsva. Hanzi makarukwana. Andina ndakarukwa kwandinorukwa. Ndakarukwa kwandinorukwa muno. Ndataura Robert wani nyaya masadhi ID ndokupai namba mukaya kuseri ndokupai namba. Ndakatoona kuti vanhu kune vanhu vanawo vanomashandisa. Hai. Guys, iyi punishment plus a movie. Hey. Kwanzi olive nasingatomboidira. Haiwa. Hai. Unowa zvose guys maziso, uwa nzeve, unowa zvose mai mwana, unowa zvose wamino. Zvose. Unowa kuti Jesu idombo shu. Right guys, tadzoka guys, pachipamwe tegai vamwe vasati vadzoka, tegai vamwe asi isatapinda munyaya yasekuru Ndunge tanzo sekuru Ndunge panapa right now. Handiti gayanzi muyeni mbokuka zvema. Uri kupi tale? Uri kupi ndinouya? Ndisa spray yesh. Iya inondigwadza, iya ini spray ya. Salt shoma. Hanze namba yangu iri pa page. Nganda front page unoiwana namba. Right guys, takupinda satapinda munyaya yasekuru Ndunge. Ndine ma tickets andoda kupa vanhu, right? I have tickets that I'm going to give away to people. Do we have people in your view guys? Tina nokuyovu here. Kana muri pa nokuyovu please ndikandiro my love nema likes tone. Love nema likes anditika mwezi wapera guys akusina zvokuchema general disease akusisina anditi. Mafara uyaka ndine 5 ma tickets andinda kupa vanhu. Muri po here vanhu vekuyovu
muripo here vanhu vekuyovhu alejextro ndivatisa vanhu vekuyovhu. I'm giving away 5 tickets. 5 tickets. All right, let me say 4 tickets. No. Yeah, 5 tickets. Nandoti one njira zuva but ndazofunga kuti no zuva hanga ningiri hanga anongopinda. Iwe unozati masaina sane time herewe. Anongoita time inoyi chete anopera kana time rain season iyoyi. Kana tatopinda mu spring busi sina zvema rain season kune kwabo teti sina zvese izvi. Zvokutwa direga marula chamwara wondo ningwa ndomesera saka ndomwe. Expression. Right, ndikupa vanhu 5 ma tickets andika munemse Friday. Kusera mangwana muso Friday tinenge tiri ku Yeoville andika ku club chi ndukanga ma club Rangers kuna Killer T na Freeman andika kuna Killer T na Freeman saka ndikuda first come first serve ndikupa ma tickets unopinda zvako kunoona Freeman andika na Killer T anditi ungopinda zvako unoona Killer pa club 28 andika ku club 28 saka zvandiri kuita nchanyora master enyu pasi muri 5 veningikiri veku Yeoville 5 vanchanyora master pasi andika make sure kuti uri kana uchiona ticket uri kuuya anditi uzopinda wombonakirwa show not to be missed. Killer T pata zvibaba 2 kapa pata zvibaba baba 2 Killer T na Freeman. Ini Jais ndinenge ndiriko changu ndinde nchikupai pa live. Ini ndichange nchikupai pa live zvinenge zvichitika kwa Killer T na tinenge chiva mafaro tose andika imitenyu munongoteka doro renyu mogara mudzimba inde ndiri pa live ndichikomenta zvangu zviya tichitsvaka pane nyaya ndichinokutarisa makona nenga achinakidza tichinoona tiri tose chinda ku stage ikoko hani mashona tiri tose kusaka vanenge vari ku club 28 veYeoville chance chekuti tisangane andika monditsvaga mukati momo munondifonera nendirimo mukati momo mondifonera nekuzati ndiri pakati ndendirimo unogona sandiona sine ndirimo because make show inda imaketa zvokuti inofanwa kuzara show inda imaketa dzine boys dzangu dzakafambisa tofambisa shoko sokudaro zvokuti this show so far from what I'm hearing matickets afamba sekufamba antika afamba sekufamba kunofanwa kuzara because show inda imaketa kubva last week nchi imaketa like asi pa Facebook nasina kuimaketa so 5 people chete vatiri kuda right ndine one uyo ataka kutonyora nditika Maluva Madziva. Right. Number 2. Hands Chiko na Chris. What is Chris? Number 2. Please, can I usinga inu satura ticket? Anditika. Can I usinga inu satura ticket? Mutula na rumu Yeoville chete. Shane Simango, right? Shane Simango, right? Tredo. Number 3. Number 4, Simelani Siwela. Ndikutora zvinafe vani maona. Ndongoti ndasangana naro ndotonjora Siwela. Ava ndeve Yeoville ka. Yeoville. Mary dzinoreva vakwana 5. Mary dzinoreva. Right. Saka imimi 5 vandatorera mazita imimi. 5 vandatorera mazita imimi anditika please 5 vandatorera mazita imimi show Friday andika kusura mangwana ku club 68 andika ku Yeoville ndoko mouya zvamunoita moya kuseri kwangu uku mondipa passport number dzenyu just give me your passport numbers ndoza muchapinda nadzo ini chatumira master uku pamunosvika pagedhe you just produce star rako ne passport number yaunenge wandipa ende vatumira wobva wapinda mukati wobva waiswa tag yako anditi right saka musi wa 29 Saturday vanenge vari ku Midrand saka ndiri kuda ve Midrand Saturday ndiri kuda ve Midrand ani mukunzwa Saturday ndiri kuda ve Midrand andika kana uri mu Midrand same Killer T na Freeman Magalisi vanenge vari ku Midrand Saturday yacho saka ndiri kuda ve Ngikiri ndiri kuda ve Midrand kana muri po changa 5 only 5 Midrand you are in where Primrose where are you asada shwa ndichiri ku Midrand ndikutaura zve Midrand
midrand yovhilwa kwana guys, yovhilwa kwana ndikutaura zvemidrand. Club 28, sorry, Club 28 midrand muripo here? Netsai taini 1 netsai taini ndiyo kutanga ya midrand kai. Number 2 pa Club 28 Mshinsi bangwenda uchitamba mozvitirei iko guys, mozvitirei zvokumbonyoresa nzati hamupindi, mozvitirei passport number uniwe ndipeni passport number yonenge wandipa iyo, make sure unoibata nemusoro ndoyo unovaudza uko. Handisi kuti unoenda nepassport yako ukandipa passport number yo unongoenda nayo nemusoro unotora passport number yakati ndoyo yauchapindisa. Primrose Tarumbwa, mumeke sure kuti muri kuenda imi guys, handiri kunyora imimi. Primrose Tarumbwa, mumeke sure kuti muri kuenda. Anditi Baubila Chiedza Makiwa 4 Chiedza Makiwa anzani Sarumbiza vakwana 5 Sarumbiza right 5 midrand makwana. Takwenda kunewe kupedzisira handika Binoni Sunday vanenge vari kuBinoni. This is a family show handika family show Sunday kuBinoni handika kuBinoni Sunday 5 again. Saka festika festive yatokwana vatokwana sove midrand vatokwana. Baubila wapinda midrand ndinanetsai Primrose Baubila Chiedza Makiwa Sarumbiza ndimi vanhu vapinda imimi handika vakwana 5 vemidrand handika vakwana right. Then vekubinoni silver glenda binoni ndava kubinoni navo vekubinoni. This is a Sunday kuJamestown launch ikokoko. Guys 5 varipo here. Silver Glenda tina vere Binoni. Yes, Caroline Binoni. Do we have people ku Binoni? Silver Glenda wapinda Mona Lisa Dlamini Mutsai Misha Mudadinetsai kwasara 1 Mudadinetsai aiwa ndosara kuBinoni Mudadinetsai ndakunyora Mudadinetsai wapinda peyo Binoni. Ruvarashe Rutendo right yakwana ningikiri Binoni yakwana 5 Silver Glenda Mona Lisa Dlamini Mutsai Misha Mudadinetsai Ruvarashe Rutendo. Phoebe ari kunzanza angataura yeku iyo imidrand pane uya ati ameno ati gandi munyori Phoebe diary ndizvitafa ngusha ikwa kumashow akadai diary chairo
fibinda nyora unokokwana kwanawo mukati momo unokosvikotaura kuti mongona nemasenyi pado motaura kuti matickets epasi SIS MELLY diaries handichika date recho yekwako iwewe matickets ekwa SIS MELLY diaries ndo atapiwa wotaura zita rako handichika any id number unenge wangondiudza iwewe ndo yauchanovaudza ikoko uibate nemusoro unotaura ubva wasvika uchipinda handika make sure muri kujamba maspika mukati momo fibi unofunga kuinda ndakunyora unoinda ikoko uchanopinda exception achataura navo uchanopinda ikokoko handika saka momeka sure kuti guys mainda kasive Friday ndinenge ndinemi Saturday chikafamba chikanaka ndogona ku 15 ndinemi techiona but Saturday ndine rimwe mission Saturday ndine rimwe mission but guys itai kuti mudi mupinde imomo mumafaro handitika let's support these artists dzekumusha kwedu ngativasupportei let's support them handitika vanodawo support yedu and even ivo mapromoters ari kuunza vaningava vanodawo support yedu zvakare havasi kubira munhu vari kuzvitira inonzi chi vari kuzvitira hasili yavo show inonzi ndi Killer T na Magalisi Killer T na Freeman Killer T na Freeman Killer T na Freeman di Killer T na Freeman right takupinda munyaya Sekuru Ndunge ndigaitifonere Sekuru wedu wendofunga vanguri vanokumira tiwe kuti haufa madhiracho asi Sekuru vafanga kuti vapinde palife nai mina tivaudza kuti vapinde palife Sekuru vafanga kuti tivaone palife apa ini sokona kwangu ayo hamuzoendi ku-VIP munenge muri kuchaunga uko kasekuru varama utanonoka kuvafonera ndovafonera direct Killer T. All right, Smelan. Welcome to voicemail. Asa vagumbuka kuti tavafonera naye tafona rechi. Zvandavaudza kuti vafonera atapedza show yomumu. Hati kuda vaitawo makastoma. Tema tatichita wizvi. Kwai vari pamatare. Hanzi Sekuru vari pamatare. Uko vari pamatare. Oh, ishua. Ava Sekuru ava. Uyai ku WhatsApp Sekuru ndiri kufonera muri ku WhatsApp uyai ku WhatsApp. Vari mu comment section apa. Ya ndandoti asima vatai. Handina kuvata Sekuru ndiye angari nefoni. Oh, makadiko Sekuru? Ndofara ndinoti makadini ndini. Aiwa isi tinotambe isu, amene kuti munotamba e. Zvino vanhu vangoti kwai vari kukumbira kuti muye pa live straight hanisi kuti mogona kudzokera mu comment section munondibayira request button. Pa Facebook ka mu comment mama comment section manga muri mamiyaka mune pane add button ndoku add hai kuti munyatso kuya tishi vanhu vachinyatso kukuona indi chikuona imuchitionawo. Andisi kunzwa? Chiuya ikuwa Facebook mubva mabaya live button kana ndikatokona mchikomenda ndobva ndakuedha ini. Aiwa chero musina dzebasa isi tinoziva kuti ndimi. Kuonekwa ndirambe asi kana ndakapfeka nguo dzepamba
Oh, amuonekwi kana makapfeka nguo dzepamba. Alright, aiwa, alright. Alright, aiwa. Tanzwisisa. Right, Sekuru Ndunge mauya pano gai tingotaura nemi still zvakadai so. Sekuru Ndunge, Ndianiko anonzi Sekuru Ndunge? Hello? Ndinoradze basa muzukuru. Alright. Basa Alright, aiwa pakanaka. Regai tingotaura hedu muri pafoni. Chitiudzaiwo kuti Sekuru Ndunge ndiani anonzi Sekuru Ndunge? Right, Sekuru Ndunge vaiva baba kwangu muzukuru handitika. Okay. Chagai pane network Sekuru fone nyasonyazonzwika. Indai pane network tinyazonzwisisa. Ndakunzwai. Sekuru Ndunge vaiva baba kwangu muzukuru. Pakafa baba ivavo muzukuru vanova sekuru vangu ini. Sitero rakabhasarira baba vangu vakazofa makore apera. Zvadaro muzukuru isu senemu yedu inonzi makuyana muzukuru. Makuyana, alright. Very good. Swai vakaona baba vangu vainzi Charles Makuyana muzukuru. Ndorakari zita ravo rekutanga. Ndunge zvakaita baba vako iwewe vanogona kunonzi John Piri. Iwe unogona kuzonzi mwana waPiri. Zvigotopamba rigotopfumbira kunzi Piri ikoko. Saka Ndunge ranga riri zita remudunhurirwa. Nickname very good. Alright, pakanaka. Saka ava vekusekuru Ndunge vekunetsa chako vekunetsa ava ha Sekuru Ndunge vainetsa ndo vanga vari baba venyu. Ini zita rangu ndoti Wachapulani Makuyana Ndunge adzimai vangu kuti vavete kutaura kuno vanonzi Viola Praxedes Shereni ndo zita rake muzukuru. Mudzimai wenyu Viola Praxedes Shereni, alright. Saka Sekuru imi munoita zvokura imi baba vaNdunge vasati vafa Sekuru Ndunge ava imi makanga muchitoitawo zvokura bheka kuti makaosigwa pavakafa kuti makangotorawo vafa. Wabvunza wakanaka mwanawe. Baba vangu vachakakunya muzukuru vairapa. Ini ndiri padivi pavo ndichiona ende zvinhu zvandakakura ndichida izvi. Asi kumberi kwangu kune musikana ari Mozambique anoitwa iye Nyerai, alright. Nyerai unorapa we? Nyerai akanga agara atori mumatare ake achiita zvinhu zvakaro Mozambique kwakarogwa nemurume wake. Alright. Saka makatanga kutoita zvinhu izvi muchiri mwana maiona baba vachiita mukatotanga kutodzidzirawo ipapo. Muzukuru kunoita kuti ndondaisa baba ichotera somwanangu ndarikudaro. Alright. Aiwa zvinonzwisika. Saka munongogara kwakanga kuchigara Sekuru Ndunge vekufa here vakati munogara kumwewo? Alright, kumba uku ndinowanika muzukuru. Ini ndiri munhu anodedzwa kana kunana Zambia ndinodedzwa sezvekura baba vangu inira ndichiri mudoko sikaite pakuti mazukuru vamwe mabhizinesi meni anenge achindida ndinoona kungoendawo kuizwa ndege ndinodoko kufamba 1975 ndichiri mudoko muzukuru. Muchiri mudoko 1975 mungori nechi 46 47 muchiri mudoko. Asi pamba ndinowanika pane madzimai nezvimwe handingazotaure zvangu. Asi ini ndiri musha wangu Magaza muSouth Town muMalongwe. KuMozambique. muSouth Town Mozambique takazotenga musha muChipinge muzukuru. KuMozambique kuSouth Town zikupiko muChipinge. Chipinge very good. South Town ndinokumba muzukuru. Alright. But Sekuru munotaura chikaranga imi chiVitori chechishona chaicho sei musingatauri chindau imi? Kutaura chindau kubhuya ndokuti ndiri munhu weChipinge here muzukuru. Mandau mazhinji atinoziva Sekuru anotaura shona inodova remera. Kutonyatsanzwa kuti uyu munhu imi manje munotaura chikaranga chaicho. Shona inotaurwa nemutema
wose musukuru zvakafanana iwo wangotaura chirungu uri murungu here mahondibata kwaiongotaura chirungu uri murungu here chirungu watema chinotokurerera aiwani aiwa ndizvozvo saka sekuru imi munorapa munorapa chiimi chamunoti chindo zvandonyanya kumira nacho ichi nokuti ndakawa muchinditi musiya munoda vanhu 15 vanoda dzimba ndisingazoti padzimba makataura language yekurapa here kuti mukureva vakadzi vanoda kuwanikurogwa here kana kuti mukuda aiwa muzukuru ipapo pakuti vanoda dzimba ndakataura ndichibvira kuti iwe semwako kumusha kana tikati vanoda dzimba zvinoreva vakadzi vanoda kugara mudzimba ndinoitero yandakaita kuti ndinoda vanhu 15 vari kutsvaka varume kana vane dzimba dzakatorwa namagwei muzukuru uye kumatare kuvabatsira pachena makataura kuti munoda kuvabatsira pachena vane dzimba dzakatogwana namagwei kana kuti vari kuda kuwana dzimba dzavowo dzimba dzavo dzokurogwawo vogawo makadaro shuwa kuita vakabirwa muzukuru mirai sekuru mirai mati vanhu vakabigwa ndikuda go back to center pachena futi vakana vachibva nekwauri muzukuru ini apa ndoda kuzama kungoratidza vanhu kuti matare aya zvikuita pachena inini mheni yangu achitakagadzira iye sandini akagadzira pafacebook dziye inini go back to center muzukuru ndinoita uchitonzwa kuti munhu uyu amomotegwa nenyuchi muzukuru hambusimiwe mheni inini sandini akagadzira mheni aituka ndinovadari vangu muchataura navo zvavo varipo pano anonzi chamera vachitanga nomuziva chamu akagadzira mheni wacho kwete ndiye aitaura kuti sekuru kunonzi kune munhu akagadzira mheni neinonzi hanzi bemanganendi saka zvakaita confusion vanhu tivakatofunga kuti ndimi nyakwe ndakatofunga kuti ndimiwo guys mina tipagadzirise munhu akagadzira mheni uko kuzimbo live havasi sekuru ndunge ava vari kuti vakatonzwawo nemuzukuru wavo kuti kune munhu uri kunzi wagadzira mheni saka zvakaita coincidence ndo madays avabva vadiwo avabva vatouyawo kwandiri inini vachisenda message kuti muzukuru ndoda kuzouyawo ndibatsire vanhu kana muchinditendera saka vanhu takabva tangofunga kuti chi ndo vabva uko havasivo vanhu 2 vakatosiyana ava vanambogadzira mheni saka mhoro winston uri kuheroko mhoro winston mazvinzwa kagaisi vaya vabva kubigwa vaya vemari dzekumuwando vaya kwanzi back to sender nyuchi dzinomomotera munhu mazvinzwa saka imi maita lucky nhasi ilucky day renyu nokuti muri kubatsigwa mahara kana muchida nyuchi dziri kuenda kuna winston dziri raini kudai burushushu dzichienda kunopoteredza winston handiti nemukadzi wake mangwana makabigwa mazimara aya aminge makabigwa for free just kuti tione zvinhu zvasekuru kuti sekuru vari kugona here zvinhu zvavari kudi zvavari kutaura kutivimisa kuti vanoita izvi saka winston mhoro winston gara wanyora will nokuti tiri kuuya nenyuchi coming right taura ii sekuru zvozodii kana tabva panyuchi vanongouda badzi nefoto rake badzi raiti rimwe dambudziko randinobatsira pfuma uku kwakuromba kauku right rega ndikubate muromo muzukuru papo ndinoona kupa waita mutetereka utsananguriwe nemudare wangu tisingadozive kudouya kwenyu pano ndokuti dzidzisa ise singazivi rega mumwe mudare akutsanangurira about pfuma ende rega ndisienda kutsanangurira padoko muzukuru kana ndichitaura kuti ndinobatsira pfuma ndiri kuita mashiripiti esandawana saka munhu akauya nebhegi rake padare pano unomita mapipi ekuti anobva nemari bhegi risina chinhu sekuru hongu muzukuru ndinochinja shisha kuita mari akatarisa kana hozva kuita mari iyoyo anongonotenga nayo sekuru saka muri kuti ndititoya nebhegi rangu here apa muzukuru hanzi chirimu saka sachinonzinzikira muzukuru saka bhegi ramukuri rakura sei bhegi muzukuru ndinozongokuudza zvekuita ipapo rega ndigume pamwe pato chitsanangurirwa nemudare wangu oright ngavauya avo vamudare vadare ngavaushi unogona mari yanenge atori maranzi here sekuru kana kuti maus
kana mapounds funza iye achakusangura pepfuma ipapo paasikapindura anondidana. Alright. Uye akona imunikikiri tiwisise. Tinotenda regaiti kutsitanangurire wedare. Iyo pfuma yasanangurwa ina Sekuru. Pfuma yasanangurwa ina Sekuru kana munhu achinge achida pfuma inoitwa ipapo ipapo. Isu ndisira pfuma iyi tinowadzana nemidzimu yake. Midzimu yake tinowadzana naye tomukumbirira pfuma yaari kuda. Yoenda mubhedhi yake pfuma haisi yekuromba, haina chaanenge akabata. Saka kuromba muri kureva kuti kana tichitoshandisa pasiripo kuromba tipei difference yekuromba nezvamuri kutaura izvi maybe ndo tinyatsonzwisisa. Kuromba ndekuti iwe pachako tine zvinhu zvatichakupa asi zvinhu izvi zvakusacrifice rudzi rwako tichauraya vana vako kana nehama yako kanapengesa imwe hama yako. Chinhu chinoti kuromba kana uchigirwa mari nechinhu wakagara chinhu ichocho chinoda kuripwa saka chinoripwa nenzira dzakasiyana siyana. Chimwe chinopengesa munhu, chimwe chinoda ropa, chimwe chinoita kuti vana pamba vasarorwe chirara nevanasikana. Ndo mafambiro anoita kuromba. Pamwe pamba panoita chirema chinowa masiriri chechi ndo chinenge chichishandiswa nechikwambo ichi. Saka imi Sekuru muri kuda kuti vanhu vakawanda vanevana zvirema nokuda masiriri vaya zvikwamboka zviya. Hatingati wese asi tingati wakati wandei zvikwambo vanogona kuva varerekera munyaya iyoyo. Nokuti kune mumwe munhu uri kubhawa kune rimwe bhawa rake uku rogara angozaraka asi mubhawa imomo Sekuruka kune mwana usingabvi kukaunde kumusikana yeka une angode maruoko kudai zvingodonamavirire ari kuseri kwekaunde ikoko asi munenge makazara imomo kushiya kuti zviri kufamba simwe nehadhi kuseri azvingodona masiriri ari kuseri ikoko. Handiti wabva wapenyerwa muZikuru nechaedza chandakutaurira kuti wakuona kuti mune munhu atori pachena wadzokutsanawo dzekuromba. Saka kuromba vanhu vanoda kudzidziswa kuti vazive kuromba kune nzira dzakasiyana siyana. Asi zvikwambo izvi zvine maripirwo azvinoitwa kune zveropa zvinoda kuti pange pachifa vanhu. Koita zvekuti mwana havarorwe mumusha vasikana vanenge vachirarwa navo vanenge vakatorwa sevakadzi vezvikwambo saka havarorwe. Baba vachiita homari. Kumwe kuromba ikoko. Saka imimi hamuitisi imimi munongoti munhu uya nebhegi rako rine mashizha chete. Isu takaona kuti hatidi kutiremedze vanhu. Hakuremedza vanhu shuwa. Iyo yakareruka zvinhu zvinotora mari ndezvedu. Zvomupa mari. Saka munhu anotouya nebhegi rine uyu rine mashizha kana kuti munozoita imimi ikoko zvamunoita kuti mashizha awande mubhegi. Isu zvatinoita basa rese rinoitwa kuno iye hauyi nemashizha ayo anaya kuno ndisikuita basa chake kuya nebhegi rake chete. Mari yotobuda ipapo maranzi here imi Sekuru? Mari anosarudza yaanoda akanga achida mari US kana maranzi mari yaasarudza iyo ndiyo inokurudzwa ipapo. Inosedza bhegi. Tine matauriro atinoita nezvinhu zvedu zvokuridza mari yaasarudza. Saka bhegi anenge mari ndikatouya ndotoya nebhidzoka kuti bhegi kumba nebhegi rangu nemari kana zvinozoita after mazuva. Mari unotodzokera nayo yapo muZikuru, unotodzokera nayo yapo. Vazhinji vanotorohwa nehana kushaya kuti mari irikwe. Muri kubata basa shuwa Sekuru. Saka imi saka imi kungotora mabhegi enyu muisa pa mutoreverera zvimabhegi otozara mari. Sekuru hamuna nhamo yemari. Sekuru mbondikandirewo e-wallet. Hamuna nhamo yemari imi Sekuru. Nhamo yemari imi muZikuru handina asi chanditoshungu ndechekuti vanhu vasanyanye kutambura wasingatyiwaya mhwere dziyambo nekuti iyo imari yatiri kutsanangura nezvaiva muwano ichikafutika. Ndizvozvo. Iyo imari yekuti tinenge tavadzana nevadzimu wake wotendera kuti muburitsire mari iyo. Alright. Asi kune vadzimu here vanomboramba kuti uburitsigwe mari? Kune vaya vanenza nemashave enhamuka midzimu yakangopisa so iriko here midzimu inogona kurambira vamwe vanhu kuti mari iyi ibude? Wane mashave enhamo iyayo ndopaya panozotsvagwa zvakasiyana siyana midzimu yakuti titsvagai zvakati kuti mumuchenure but izvozvo zvinotenderedza basa redu manje nekuti rwendo rwacho runovharwa kura kuti taona kutanhaura zvinenge zvakaiswa pamuviri wake zvakasiyana siyana. Alright.
ko vaya vanenge vachiitikwa izvo vanenge vakaiswa zvinhu zvavanenge vakaisiwa vachinzi yeye avafanira kuzita chakati, yeye avafanira kuzita chakati paupenyu, yeye avafanira kuzita chakati. Munotorapa we? Izvozvo tinodzura. Kana chakaiswa pamwiri tinodzura. Zvinenge zvauda kuongororwa kuti akaitwa sei, nekuti umwe anotorwa zita rake rinoigwa mubaba rodegeterwa rogara ririmo. Mumwe anotorerwa gicha yokiyo inokandwa mvura. Mumwe anoitwa zvakasiyana siyana, saka kusungwa kwacho kunosungwa nenzira dzakasiyana siyana. Okay, ko hamunawo here mushonga wekuti varume vambonamira kana vaenda kuchiure? Izvozvo hazvigoni. Mushonga wekunamira unoiswa kumunhu wekadzi chete, ndo zvaunoshanda uri. Saka ngatigare hedu munhukadzi. Aiwa, zvitoda kusa kuvarume. Murume chatingatogone kumuita ndeyekuti tikange tada iye akangaenda kumativi mana pfuti yake hairiri. Pfuti hairiri ndo zvatingakwanise kuita kumurume. Kana aenda kumativi mana pfuti yake haina zvainoshanda ipo, saka anopedzisira aregera kuita zvinhu zvekuti haana chaanenge achikwanisa kuita. ko munogona kuzviprevent here kuti munhu aise chekuti mukadzi uko anamiri, kuti munhu akada kuzama kuti akunamirise unenge uchingori free, hazvibati? Ipapo handinopanzwa musukuru padzokoro ndinyasomuti. Like let's say murume wauya kwamuri, nekuti varume vahwakapa pafacebook kuti ndo zvamunoita vakadzi nde vanoiswa zvinhu zvokunamira izvi. Iyi ndouyawo negweseri ndoti sekuru itai magic dzekuti akada kundiisa hapana chinoshanda, muzviite? Aiwa, tinozvigona izvozvo. Vanoita ruware zvekuti haana chaanoona chinobuda ipapo. Saka munogona ngorova uku kwese. Alright, saka pakabata. Right. Pane vamwe here vane mubvunzo mucomment section. Guys, ndi mutumwa wasekuru Ndunge anenge achitaura. Pane mibvunzo yese yamunoda kubvunza motonzwa panapa kuti zvakamira sei. Anditika ane mubvunzo please itai muchibvunza tidairwe zviko musati tapinda namba dzavo. Kwanzi kana uri kutsvaga imba anditika mahara 15 people, 50 people vachaendako muchingoti mabva kwaSIS MELLY kwa muchabatsirwa mahara kuti muwane varume venyu vachakuroorai. Anditi nevanoda mari unongoenda nebhegi rako riri empty, changani bhegi kana kuti ibhegi chairo monaki kana kuti ikabhegi zviri kwauri. Andika wonodzoka nemari yako. Kwa wadzoka nemari yako iwe unonditirawo e-wallet naika, kana wauya nemari yako unditirawo e-wallet ndihlewo mari iyoyo. Hakuna kunopuwa mari yako ugwa panapa woda kungopfachuka nemari yako usina kundirangarirawo. Right. Koita wechi3 ndevapika zvicha vekubigwa pa 15, saka tongoti 14 because wechi 15 tatomuwana kudhara, tinaye kudhara watoda kuti paitwe example, tinaye kudhara. Uyo ndiyo example yekutanga inoda kutoitwa yeuyu we Winston, ndo example yekutanga inoda kuti tizoenza kugutsikana pano. Handika kuti sheshua nyushi dzainda. Handiti hanzi can he confirm vanozitaura here? Alright, pane vari kubvunza kuti hanzi saka mbinga dzakawanda naisekuru munogona here kuti confirmira kana zvichiita kuti munovabatsira stereki patinoona mbinga dzakawanda, kana kuti maybe hakusiko kwavanouya? Wati mbinga dzakawanda musukuru uda kuedza kuti vane mari vakawanda vatinoona vachingorasharasha mari pafacebook, vachingokanda mari pafacebook apa. Vazhinji vacho munovabatsira ndichi vanouya kwamuri mabhegi? Tinovabatsira. Isu zvatunoita kana munhu achinge atora pfuma yake hatigoni kumurambidza kuti usaite zvinomuda nepfuma iyoyo. Alright. Kana vawana pfuma dzavo idzi vanenge vakupfachura nerudzi rwavanoda. Alright. Saka izvozvi muri kupi? Izvezvi tiri muZimbabwe musukuru. Muri muZimbabwe? Hamusati mapinda muSA here? Ese musukuru asati apinda nemhaka inoti unondikuvarisa imba kuti wanzwe. Saka pandoti ndopinda paya ndinopinda nendege, ndapinda nendege ndodzoka kuZimbabwe zvakare neflight yangu iri kuvakwa kuJoburg. Mune flight renyu riri kuvakwa kuJoburg? Riri kutovakwa imba ndichakuratidza kumafoto kuWhatsApp. Kana waya muna kuserious kwangu ndine tracks riri kuvakwa kuJoburg. Saka ndinenge ndichiuya kuzoona vazukuru vangu vari kuvaka kuti zvakare ndodzoke ndopetuka futi kudzokera zvakare kuZimbabwe. Saka ndisaka pai pana kutaura kuti kana mandidana ndinouya basi ndinongouya. Munouya kana madaniwa? Asi kuno kwamu ndiri kumbota ndikwira ndega ndinofamba zvima
munotouya kuno kusame day mudzokera same day handindege 2 hours kubva pasi namwe mari kunyange ndisingazokwanise kushandisa mari iyoyo ndinosakurira vanhu zvikuru handinawo namwe mari but mari angu handishayi sekuru mungaishayiwa mari sendoda kuzoitayo nditi hanzvadzi yenyu mari nonga nemabhegi angu everyday mari ichingoita mari hamungaishayizve hazviiti ndakutira nguva kumudare wangu alright saka vanhu vanoda kuya vari kuti kwai toda kuya vanokuwanai kupi zvazvinoita muzukuru ndichaita kuti ndiwe kuno kandione ipapo ndichakutaura kuwhatsapp like kana ndikutaurira ndouya kune kumusowa 1 but matambudziko andoda kuti ndibatsire rega mudare wangu achigezi kuda imba nekubirwa nepfuma rega kuchikisire muzukuru vamunogona kutobatsira izvozvi muchiri kuzimbabwe ikoko nditouya kuno rega achigezi wedaro chikuisa muzukuru ya matambudziko ataurwayo edzimba nevakabirwa ivo vari kufanira kuti vakasike ivo vayamurwe nekuchimbidza vanouya kuzimbabwe vanoda pfuma tinovatsanangurira zvavanofanira kuti vaite vanouya kuzimbabwe here vanhu vakati motaura navo papafoni chiregai ndisiyire sekuru vanyatsotsanangura kuti zvii zvavari kufanira kunyatsoita kuvanhu ndati vanhu vanofanirwa kuuya kuzimbabwe here kana kuti munobatsirana navo pafoni ndoda meso muzukuru ndoda munhu zvomene muchimuona feya right ndoda munhu zvomene tikazotaura chokwadi alright saka nhamba dzacho vanodziwana kupi dzekuti vataure nemi tipei nhamba dzacho tione 263 chi nhamba dzekumba idzo whatsapp dzekutaganyako kuwanisa vanhu vezimbabwe kwaimokona whatsapp kune dziri pawhatsapp idzi ndo nhamba dzenyu chaiche dziri dzekumba manje itai kuti mudare wenyu adzidedzere because ndoda kudzipina +27 mirai +27 62 672 4284 kunamba dzedzedza indepi futi ndedzekupidzi mune dzimwe futi tiri ku7 807 mina ndizitarise muzukuru pakarenda pangu 957 mirai mati 777 807 957 tangai pa 777 807 957 dzakwana alright let's save saka dzese dziri pa WhatsApp alright right number tadzipina right saka kwanzi 15 apa paita mukana pa guys 45 people 15 dzimba vai kuti esime tsvaka varume kwasekuru kwaita varume uko kobva kwaita futi vari kuda mabhegi remuwantu bhegi mari unoenda nebhegi rako
unoisigwa mari vari kuda vakabigwa handitika vaiva kuti takabigwa pasi nembavha moenda koko nyuchi dzoenda kunokobora munhu handitika asi gai ndigari ndaisa disclaimer go at your own risk handika disclaimer kuitira mangwana ndokuziva madhairis simeli handika hakuna munhu ari kumanikidzwa kuenda kwasekuru Ndunge unoenda oga handika uchida oga ndiwo unozvindira hakuna munhu wanziinda iwe kana wati ndoda kuinda you are allowed kuinda handika you go at your own risk kuitira mangwana ndokuzivai madhairis mamwe enyu apa handika saka nhamba idzo ndofunga inbox yasekuru yazara izvozvi ndokuzivai kwandoita inbox yazara amen but nhamba idzo vanoita ma15 ekutanga kwai muchanobatsirwa zvamunodi kunobatsirwa ikoko mune zvimwe zvekutaura isekuru kuna avo vachada pfuma varikuda pfuma pfuma redu rinovhurwa ne1500 rands asi zvinotoda kuti tirutsire vasukuru timbovaratidza mashiripiti vanouya nema300 rands avo nemabhega avo okay inonzi yedare yekuaprocha yedare yekusvika imomo kwai normally charges avo ivanosita ma1.5 yekuaprocha asiko zvino izvi ya300 semi madhairis kuti muone kuti zvinoita here then kana mazoona mozodza vamwe yosidzokera pa1.5 300 chete kana uchida dare ndove dare ava nditi vamataura 15 vanobhadhara weidare vanouya pachena orit vekubirwa vese havanzi uyai pachena hamuna dare ramunobhadhara orit kwanzi vekubigwa mahara handitika asi vamwe vese vanoda zvokunovhenekegwa matariro muchinoudziwa nhamo dzenyu kuti makaroiwana nanhingi zvikafamba so zvikazidai muda kugadzikwa chakati nepakati ndopari kuda chi300 ishi ipapo nhamba yekitanga yadarika wokubirwa wakanga wakwana watataura 15 ava hapasisina saka wanenge wakuita miripo manje okay saka 15 vakakwana handi mashuwa gaisika kwai 15 vakakwana saka vamwe vese vanenge vakutevera munenge muchibhadhara dzatagwaidzima 1.5 vanenge vachidzokera paoriginal fee yavo handi masvona izvi zvangoitirwavo imimiwo sokuti vari kuda kusama kuti munyatsokuona mashiripiti avo kuti zvinoita zvemashuwa nyuchi dzinogona kuenda kunoruma Winston handi masvona saka imi sandawana yamataura dzichawanikwa here kuzimbabwe dziya imuno dzinongepi sandawana dzinowanika musukuru asi yandoda kukujengesera sandawana haisi mhuka inoonekwa nyore because ndiyo yekubvinza ropa kai ndio inofamba iwe ichibva ropa rayo ichidya iyo mhuka zvaikaionekwi nyore inonetsa kuona asi izvi zvatinoita hatigari tichitsvaga mhuka iyo kaiyo patakaibata kamwe chete ikapo tinoshanda nayo ine maspirits ari pairi paine mweya iri pairi mweya iyo ndiyo yatinotaura nayo tinotuma kunotora mari kuti iburutse mari oraiti asi musukuru kana apinda mudara achida pfuma tine shiripiti randinoita akatarisa ndichimuchinjira hozha kuita mari ndichitaura nini munamato wandinenge ndichiti sandawana ndipase ndalama otobuda mari kana ndakabata bepa rinosanduka kuita 50 rand kana 100 rand pampumaranga ndikamupauya ndichipa mamwe mapostori zvekudzura musukuru ndikapedzisira ndakumbadzurisa vanhu ndichitova itira mari idzodzo imi sekuru muri kuti makauya kumapostori mapostori anouya kwamuriwo kotsvaka masimba anoda zvekudzura musukuru ndisati zvimwe zvacho vari kutonetsa vakawanda varikuda kusimbiswa mapostori iwayo ari kuti ndine chechi ndoda chauko uye gore rino igore redzidzo zvokwadi ona kuraki evidence musukuru nhamba auzopiwa hako asi ndikutaurire idi risingaputse ukama mapostori anoda kudzura vanhu ndini ndinotomapa zvinhu musukuru ndikutaurire chokwadi pampumaranga pandakapaenda ndikamasira vanhu vakutoda zvimbatso ndichovakomandira sandawana ndipase ndalama handichacha ndinokupa asi zviro kwazvo ndinongotaura mashiripiti angu otobuda kana mashiripiti wayo abuda ndotopa munhu pfuma yake ndotokutaurira kuti musukuru pfuma yandakukomandira iyi
inodzokawo yakadai inini mari iyi handikwanise kuisenzesa ipapo ndikandibudire pachina amweni mungabvuzoseka ataura kuti anoda 300 rands ivo vachigona kugadzirira munhu 300 rands iyi ndikutekesere maybe mudare wangu anga asina kutekesa kana ndeyekuti ndikwanise kuti ugarewo apa ndikupedze kugara nditaure newo zvakanaka ndataura newo zvakanaka ndokutorawo semuzukuru handiti vakuru vanoti kukama egasho unosatswa nokudla sandawana ndipase ndarama handingazochinje muzukuru mari iyo ndoishandisa ikwandiringe riri bepa kwamuri bepa tishandi ndikatokuchinjira iwewe wakatarisa hati maziso ako anenge achiona saka iwe unozobvaira sei dzongokurakidza mari iyi maoko handina ndichese ndizvozvo because mapostori anozotiti mapostori anozotambawo isingaiti unozoburitsawo zikiti rake kuti kwaenda buritsa zvinhu munhu anenge auya naro wakaviga mugaunu mugemenzi mapipa ndinokupa ndoandinotemera waya muzukuru mamwe mapostori ekuzimbabwe handingazokutaurire zvako asi kuinbox kwako ukatibvunza ndokutaurire amwe mapostori ndakatovapa jiva muzukuru zvekuti vanodedza njiva kana vachida kubabatidza vanhu vavo vanodedza njiva yotouya njiva so muzukuru yotenderera vanhu iri njiva yasekuru zvayo haisi konzi njiva yabva kudenga iyo yabva kwasekuru handiti wazionaka ndowanonzi mashiripiti ibvere kudzura vanhu mapostori dzinovatemere kana chaunga kuti machesha azare aya amunoona zvemene mene pamwe tinovapa zvaunga zvatinoenda usiku tonokorora hembe dzedu tosara tiri muso totanga kudyara zvinhu papi pachechi papo kuti vanhu vaungane muzukuru ndokagadzirwa amuna machechi aya achizara even machechi akunotora anoda matoro nevamwe example handaunanga kuti makandiwa sekuru handei hamuna kudaro tinogona kuvhura building yake iya tongodyigara chinhu chedu chikuru hatinoti mukoka vanhu muzvikuru even uchitengesa kana pawiki chaiyo chaiyo musouth africa muno ndikakupa futa rekuzora randinokugadzirira muzvikuru zvinoita kuti vanhu vaukutengesa navo zvemene vasaonekwe vaonekwe kunge tsvina iwe uchitengesa chaiko chaiko vanoonekwa kunge madhoti muzukuru vanhu iwewo pachako iwewe ndinonengo refacebook onekwa semunhu Alright. tinosvibisa amweni vakambosvika kumba vanotoziva kuti baba vangu ine vaitotuka zvinyadzi munhu anenge achitya ende ndine makore mama ndinodawo kuepfumaya Alright. Muda makore mangani? apa ndinotanga kuma36 zvichienda vanenge vagozivawo motanga pa36 zvichikwira mude vadiki ava vasina hana vasina hana handinongovaitirawo zvekuti zvivapenyere muzukuru munhu haatarise munhu but papfuma yangu inotarisa munhu Alright. but zvavo zvekuti tagadzirire tinenge tiinazvo muzukuru handiurayire munhu hama pfuma rinakidze kutya amwe echideukayo ndizvozvo ndikutauri chairo mashiripiti akagara ariko muzukuru akagara ariko zvekuchinja bepa kuita mari mungashamisike pachake jesu chaiyo akachinja zviro fish nhatu dzikasanduka vanhu vakazvi vakakwana mapipa aiwa saka handisi kuenzanisa najesu asi toda kuti mwari uriko ndinoziva isusu chaivo vematare ndinotaura kana tapedza kubatsira munhu ndinotaura kuti kunamata usarege enda kuchechi bhodhora rinokupa iwewe ndikati muzukuru enda unotengesa zorai maoko nekumeso ukazora zvomene muzukuru unopenyerwa ndiwe kutenga kuvaka musha wako kuzimbabwe wavaka musha wako muzukuru zvinotoita zvose nebhodhoro iroro kupedza zvose pasina kana chade ukaropa kana wada kudzora bhodhoro rangu mari yawakabisa musi wokutanga pawakauya kuzondisuma nasekuru ndinotirosvaga chakati zvemene ndinotaura kuti dzorera nemari yayoyo muzukuru kana usingasadi zvinhu zvako zvanenge wapiwa zvinotora mari yako yakabvisa iyaya wendidzokera nebhodhoro riya unodzosera amen inga unotaura zvakanaka uraiwa ndadzva muchitaura kudaro ndochokwadi ichocho muzukuru ndiseve ndichitaura kuti
zvinoizvi hazvidzoke iye Winston uyu musukuru achimuchida kuona ndinomutsikirira amutsikirire ndotsikirira akarara chete unoziva varume vanouya kuzotsikirira munhu akarara gemu iya yakaoma musukuru yakaoma pane yeyi Winston yeyu nazanele nenanazanele vekuteki zvidoko ini ndinoda munhu ane picha rake toenda chete patinoenda tonoisa shamhu patinoisa tosuma muzukuru zvidoko mani ndinoisa shamhu chete muzukuru shamhu ndo yatinoisa todeketera tofemba dzinza rake kana pari chaipo chaipo ndada kuti ndimurokete muzukuru nemishonga yechaipo ndinomuroketa mwana pari ndinomuroketa muzukuru kumudzungaida muzukuru kubatwa zvekuti anobakwa muzukuru kudyiwa sefishi yakavhurira ziso yakatarira dai okay sa ivi mune mudzimu inosvika pamuri sekuru right muzukuru ini baba vangu vairapa muzukuru vasina mudzimu yaisvika pavari same neni mudzimu yedu haisi yetsvina muzukuru kana yehurombe yetsvina ndo inonzi chiye mperekwa zvandakutaurira izvi muzukuru ndovingo ndajekesa midzimu iyi yatinayo isu vekwamakuyana uza muzukuru uri pakuyambutsa nepakuvhenekera mwanangu nyika yose UK yamunayo iyi ndinayo muzukuru UK obvious UK hamungaishaizvi UK naye vamwe vato chaichaivo muzukuru Sweden chaichaiyo iye wafunga mukukamba kwezvozvi ndinaye totaura naye alright iye wekusweden iye ukaenda paraizi yake ndakatombobhuya naye paraizi yake nguva zhinji okay weSweden iye wekusweden okay alright hanhu vanenge vachitsvagawo kuzvibatsirawo zvanenge vachida kuzvibatsirawo nazvo saka ndakutaura kuti akabirwa vose ava ngavasacheme Winston as long as ari mushona chete muzukuru aiwa mushona Winston zvose nazanele mashona Winston uyu ndokumbira undibvunzirewo pakanomuona kuti mutete here kana ari mutete ndokuna kutokutaura kuti muzukuru wangu kana ari mutete aigara kwaseko vabvunze kuti ndiye here aigona zvemastendi naimi Winston uyu ndiye here atogona sekuru kana kuti ndemumwe uyu hanzi Winston mutete here uyu ndine picha yake bra handazomboenyo kuchitarisawo kuti akamira sei Winston mutete here guys ndiyo wanzi aita zvemastendi okuningi uko kwarara uko ndiye here ndiye here Winston guys akutaurwa chibvunzire ipapo kana ari ndotokudza kuti muzukuru munhu ndindakamugadzira angayambove mupurisa hanzi ndiye here aive mupurisa guys ndiye here guys vane hama yavanoziva hama yavo mupurisa iyo anonzi Winston saka vada kuona kuti ndiye here haisi hama yangu munhu akapfuura nemumatare muzukuru munhu akapfuura nematare kwenyu oraiti munhu akapfuura nemumatare muzukuru tikatomupa mushonga kuti kana achida kuzokubira vanhu nezvozvo anoisa mudzi pasi perurimi muzukuru kana ariye muzukuru Winston iyeye ndinokutaura kuti kukwarara akambosungwa ndikaenda inini muporisi mukoti yekwarara kunzi kwachitungiza akasvika kwachitungiza koti akapiwa bheo akabuda anobuda nemabheiri kusungwa kwake kwese muzukuru right ndakamirira kunzwa vanhu kuti ndiye ndiri kumbotisa makomenzi achari kumhanya zvino ndichaona here namba dzangu muzukuru +2762 dzirimo namba dzirimo mucomment section dzirimo dzimwe dzacho ndakapinda dzekuzimbabwe but dzemucomment section dzekusouth africa ndadzikanda futi muningikiri mucomment section dzirimo imomo vanadzo 4284 ndichavenga mameseji ndikunzwa nekutukwa kana
Matuka kupi? Kwanza kunza handisi kupindura kama message ndiye Winston wacho because akapa asina mumangani ndiye muzukuru Winston ndakutaurira. Hanzi ndiye hanzi ndiye. Ndakutaurira mufana weye muzukuru muchimuda ndinokwisira pachena munhu iyeye ende mudzimai wake officially mudzimai wake nehanzvadzi dzake ndinofarira zvisikaite nekuburikidza mumatare asi matare aya zvaakaita manje ini handidi munhu anobira vamwe. Alright Vana vari kutambura nenzira idzodzi manje ukarwara kumatare wakumbira tinokumbira mushonga wekushava tinokupa asi ukazoshava wopa vamwe vanhu uchivabira 2 cents muzukuru hazvitifadzi kuba ndinoda kuti ubire varungu ndovane mari. Saka vanhu vakawanda vakapfuura nomaoko omenyu Sekuru. Saka vanhu vakawanda saka Winston uyu vanhu vatoti ndiye saka akandopfuura futi nomaoko omenyu futi tiabire vanhu futi. Tinoziva Winston muzukuru pawanga uri paraive ndabira kukutaurira asi ndinomuziva pasina ndokushandisa rufembero ndinomuziva ndikaenda newo pakoti ndinotozikanwa kazhinji ndikasvika nzvimbo yarasvika ndinomhanyirwa because chaunga chakundiziva. Sekuru munhu akambotenga uya kwamuri mukamupa mushonga wacho kuti atorere vanhu mari neswitang saka munozomurumisa here nenyuchi nokuti munhu wenyu kau. Winston akasvika zvida mushonga wekushava kumatare apasore zvako zvoda kukubohwe kuti ndakupita mudare remumwe munhu secret but aiwa tichiudze henyu uya handakana basa uyu tiudze zvaWinston magara mafumura kare ukatora nyaya yemurume uya wekusiya ashaishira mudzimai wake pabasa saka iwo zvirokwazvo wambobhuya paya mukagara mafona kumba kwadzimai vake saka inini nyaya iripo apa muzukuru ndichakubvunzirai mumatare mangu ndokupa feedback about Winston kuti muzukuru uyu ari mumudare because Christmas yachaiyo ndakabva kutoigiwa doro naiye muzukuru ende munhu anotenda akanga ari kumusha. Alright. Ninge alright. Pakana saka tibvunzirei kudare mumutiudza kuti haufa. Ndichakubvunzirai kumatare asi risiri idi rinoripirwa asi kuri kuda kuti abhadhare vanhu mari dzake chaangakokutaurirai hatu muzukuru. Wamatingirenga ndiye akadziya mutombavhu. Handiti? Pada kupedza posi ipapo ndikareba so padare raWinston ndichakubvunzirai vakapirwa mari naWinston ndine urombo zvangu atoriwo muzukuru akabva mumaoko mangu tisi mataura chokwadi ndine urombo kutaurirai zvakadai so ndomashoko handingakusirei handisi kukutaurirai kuti mumuregerere mumunzwire mumukangamwire asi mashoko andinopa imingu chaunga ndechekuti ndine urombo kwazvo. Aiwa siye zvino urombo hatichadi hedu nokuta kuda kuti nyuchi dzisingomushanda ngaasafa Sekuru ngaangorumwa zvokuti adzoke kuvanhu vaakatorera mari ngaangorumwa. Daina achitongana sinemu yake denda kutaurira yeye azukuru because Winston hapana singamuzivi. Hapana. Aiwa ngaasafa ngaangorumwa kuti adzokere kuvanhu Sekuru maita zviri fair pasi kutaura chokwadi kuti no munhu amukuti atakafura makoma agona stereki ipapo nokuti muri umwe munhu mangozvinyarara maista ingozouya mongotiti pamwe taitozorumwa nenyudza kuti isi tayakoripota saka imaita chokwadi mukati aiwa ini aita anoshava ngaainde kunoshavira vanhu kumakambani uko asani nekushavira vamwe vake kuchibira vamwe vake ndopapo ndopamagona ipapo. Saka imimi munogona kufunga kuti handina secret but padare renyu ndinoririda zvakachena muzukuru dare rako rinoita zvakachena handidi kuti utoona handina secret ndinayo secret asi dare rako ndichiona ndichiita chiso chako muzukuru hachipenyere zvisina basa. Aiwa chiso changu hachipenyere zvisina basa Sekuru madoona zvakanaka ipapo maona stereki. Handidi kuti ndikuise mupanda kana munheka iro chisidzo chiso chako hachipenyere zvisizvo
ipapo bana kuti uwedzere zvaunoda naMwari. Amen. Batsira kuita eruzhinji. Amen. Vadzimu vako vakurangaririrewo muzukuru panopfuro vanasoro chena vachiverenga vatsvene vavo vachipa mukana. Upihwewo mukana muzukuru. Ndizvozvo. Amen. Saka nhai Sekuru, imimi munosanganisa chivanhu nezvechechi? Ini muzukuru ndinotoziva kuti Mwari ariko muzukuru. Alright. Ende ini ndinotaura kuti kana ndapedza kupira muvadzimu wangu ndozodai so mozozvisisirwa kuna ari muzukuru. Kuna musika vanhu. WhatsApp yangu kuti not respond ongereka ndione zvaenda mameseji awanda. Ndazviziva kuti mameseji aya gore azara family yangu indoizivisa. Munorangarira 2015 kuti chapresa ndisina muvanza anotoziva kuti tinyoro vanotaura idi kuti akambouya nguva yekuya 2013 pakambouya vamugabe presa akasvika kumba muzukuru amugabe achisvika akatandiwa muzukuru saka chaunga gasa kushamise meri muzukuru. Ndizvozvo. Chaunga chinhu chakabvira kare mwanawo. Ndizvozvo. Presa wakambouya padumba rekare kusouth town akatandiwa vamugabe vadhumabana naye pagedhi so vakamutanda. Masoja ndo akamudzingirira. Saka hazvingamushamise kuti Sekuru chaunga chiri mumaoko edu isusu vadai. Ndizvozvo chaizvo. Saka Sekuru, imimi atoti maselebhu acho ose munomaziva akatopfuura nemaoko kwamuri hasi maselebhu vanotongori varapwa venyu vazukuru venyu vanotongoiva vachida kutsvaga kubatsirwa. Chinonzi kerebhu muzukuru handikunyepere. Ina vazukuru. Kerebhu vazukuru ava muzukuru kutaure zvisina kunze kukama. Vazukuru sava bora rakamira rakadai zukuru. Ini muzukuru ndiri munhu uye pakutaura zidi handiri kutungamidza manyepo matatu. Aiwa mukutaura chokwadi. Sekuru ndatokudai zvisingaiti. Mukutaura chokwadi chenyu ndamusi kunyatsotovanza ine munyatsongoti bvuu kawani. Ukatungamidza manyepo matare muzukuru. Hazvifambi. Pachapiwa vamwe mukana wamatare muzukuru. Tinoshaya. Ndizvozvo. Tinoshaya muzukuru. Pachaverengwa muzukuru pachaverengwa vatsvene ndinoona kushaya kwavo. Ndizvozvo. Saka vanhu vanotoziva sende vanhu vakaoma. Sho vanhu vanozotouya achibatsirwa kwaSekuru Ndunge but havatauri nezvenyu kana kumana vavo kumasocial media kuvoita kunge zvinhu zvavo zvakangoita kungoropafadza zvakangodai. Izvo mudzi vakapuwa kwaSekuru Ndunge uko. Ko kungoyawo uchitenda paFacebook weduwe imbopotaiwo muchinda napapapa. Ndopandiri kungopota ndichimborasikirawo ndichibatsirwa. Ko zvakaipe. Chinoitika azukuru muri kurasisana vamwe vanokutuka Sekuru ndauya muzukuru unoona Sekuru ndauya otomona auya kudare kwanoenda mudirekta kazhinji kacho ndinoadirekta azukuru sori nanosandi ndakutaurirai kune vamwe anonzi asamutasa vari munzvimbo dzeJoburg hanzi kwati ganitarise mubhuku ravo. Tarisai mubhuku Sekuru. Nzvimbo dzinasamutasa dzivari munzvimbo dzatembisa ndiri kure vavo ainini ndakafanana newe handiwanzoendesa anhu muzukuru paanonochema. Saka nyaya iripo muzukuru ndeyekuti kana ndiri kure so ndinoendesa vanhu ikoko endai henyiko munobatsirwa nani ngatienda samutasa vanopa vanhu ivavo vabatsira zvakanaka vanogonawo vanobva kanyi muzukuru vana akasimbiswa nababa vangu. Alright. Variko unoko vakasimbiswa nababa venyu. Alright. Sekuru kune uyu mamuziva here imi Sekuru unongoburitsa mari agoiflash agodia unenge muzukuru wenyu asi wepamhiri apa wepaAmerica uyu muzukuru wenyu kutaura idi passion book ni muzukuru handina kumbobvira ndakaringa naye kana kusakanzana naye
Oh, amuna, right, ha, nandototi wakafura nekucheti nokuti hii mafurashira yake emari. Hai, ndatiri muzukuru wenyu cheti. Uya anambouya hake uyu, pasho nobhuku asi vamwe vazukuru vazhinji vacho nohavo ndida kutaura idi muzukuru. Sekuru. Vana tate chainyo taderishasi. Sekuru, best of muzukuru iye ndikati ihomba rume inotoziva kuti kuno kuti iriko. Iye anotaura zvake pamalive akandotaura kuti ndokunotofonera Sekuru Ndunge izvozvi anotaura zvake tate anotaura. Ndakakapinda veye muzukuru. Zvaitwa sei? Aiwa anotaura zvake. Muzukuru wedu tate tinoenda kuSweden kana uri kuona tate Richard wadaisa maoko. Guru ndoro kwai taisa maoko kana uri kuona na Sekuru kwai uri muzukuru wedu. Kuona taisa maoko. Ai guru ndoro kariya Aiwa, guru ndoro ndo vacho kaivaho. Ndo mazita guru ano msimazita. Guru ndoro tete guru wenyika. Taisa maoko tinavo mukushava varimo. Kushava varimo. Ah, wow. Tate chakanakira ka. Haaswera chitikwa anotaura oga kuti ini ndinotomira pamukaha ini ndikakubatira somidziso ndikakubika mahari ndikakuindira kwandinoinda anotaura ndikada kufundira Ndunge anototaura tate haasi wekuti secret zvake. Tate Richard anotoziva kuti kana ndikaisa maoko ngazvikureke kuti aiwa sikweya munhu wedu ko ndo TV yedu kaiya ndo di big dara redu kariya gundore big dara riya pesa maoko tose paya. Atisa maoko uya munhu ya Sekuru uya munhu ya unongove ne handisi ndingati unongori ne blessing kana ndingangoti blessing kana ndingangoti kuti usingadi kuseka so unongori ne chipo chokungosekesa vanhu so haadi ngotogwa kuiswa pamoyo serious chete anongori ne chipo chokungosekesa vanhu so vanhu vachingofara. Tate munhu anoita zvinhu zvake nemazvo munhu uyo anoda kuti vanhu vagare vachiseka ukaunzwa uchivenga Tate Richard ndiro svikiro renyika riye. Sekuru vakonfirma guys mazvinzwa tate kwai isvikiro renyika. Sekuru vakonfirma kuti tate isvikiro renyika zvimusazvitigozwa muchiti kwa chichi mazvinzwa zvakonfirmiwa nevanhu vakuru kuti isvikiro renyika. Ndokuudzai kwai muchazati motukwa haiwa tate chiro akatituka kubva kuseri kusvika rivire hatimisi pahana tate anenge atouya neentertainment kwamuri. Tate anongoti musa haadi kupindwa nefeeling nokuti ukapinda nefeeling munga Facebook yacho mungaitsokigona adangoseka uchidarika nokuti iwe entertain handito ndo talent ratinaro muZimbabwe rero zvanoita ndo talent is just that kungotsori kuti ari kunyika uko but dai aenda paZimes ku talent ka akuna munhu aitora chimuti kuna tate ndo pafair pa entertainment chako ka pafair ari pamberi. Tate Richard hambo kutuke muzukuru tate muzukuru yadzisavana utuke vanhu kana ndapinda paTV dzakadai. Aiwa chiro akandituka ngeSekuru hana basa hazvina basa. Sekuru motisaja kwesi motojera kutukwa chinobvira chitotukwa everyday kaisi Sekuru totukwa daily zuva rawari rakatukwa naMwari rinotukwa takatojaira tikapedza 3 days sina kutukwa kuti zviri kufamba sei hazviiti zvipane zviri kuitika asi havachandioni. Right aiwa tinofara guys ndofunga mazara kuinbox tichiregedze Sekuru vakuatendei kumaningikiri kuma inbox enyu amadi amanyora wona uyo tafadzana chekuita kunyatsa kumutega mutege taterisha ano mutege unomutega ondana kuzondituka hapo nditukita taterisha chinitukire achinitukire chanonitukira hamba nditukisa taterisha mudedza auye muudze kuti SIS MELLY tate uya kuno Sekuru vari kuti uri svikiro renyika. Right. Pane mwana mubvunzo here guys. Mune mwe mubvunzo here Sekuru wasati vainda kuno atenda kuma message yenyu. Chimwe chandoda kusiya kuZimbabwe muzukuru. Vanhu ngavataure kwavakaswera muzukuru.
kwakaswera iwewe muzukuru handiti uri munhu uyewe anotorwa nhau anzwa nhau ozouya nadzo pachena chaizvo handiti akafanana iwe mere muzukuru ndichikutarisa kuti vakaenda kuchikoro utori nevana vaogara vakuhombedza kuti basa rako rebhuku iri muzukuru ukafa unoda varisimudzire saka mubvunzo imwe natopindura ipapo pana taura ipapo handisi kutuka ndikutaura iwe mere semunhu akaenda kuchikoro unozoakatoudza vana vako kuti basa iri musabvise maorganization ese anenge achionai otokupai zvaanokupai because hamusi kuda best violence ndizvozvo right hanzi ko vamwe vanoti vanorapa vachitora mari dzevanhu vasingabatsiri zvekudaro ndofunga vari kureva maprofita mamwe enhema waya handisiyo kwai munogona kubatsira here inini kutaura chokwadi handisi kuda kubata matare dzimwe n'anga allright izvo baba vangu vaitotuka zvinyatsi kana kutukikwa mai vako waigona kuti watukikwa but sekuruka tine mumwe munhu anotirwadza isu pano pafacebook panapa sekuru mumwe weduwo wokuti wakungopenga zvatisingahwisisi kuti zvinofamba sei sekuru hamungoni umbozotivhenekerawo mukana zvichiita mumbomubatsira uri panhinge apa australia apa masimba sekuru munoziva vanhu vese sekuru munoziva mune faira rose masimba nayake ndakamboinzwa ndazo masimba aro tikunzwa masimba akambotumiga mari muzukuru odya mari yekupawa allright saka zvizhinji kwazonaka anogona kubatsirika allright anobatsirika haunobatsirika muzukuru chii chikuitika namasimba ari kupenga sei masimba unosvika pagula tsvina yake chaiyo sekuru yemuchemba kumasimba unosvika pakubisa bhuruga achitomama palive vanhu vakatarisa masimba asi kana achitaura kudai soka achitaura kudai anotaura zvinhu zvine sensi zvokuti mune makati munotomunyetsa munzwa mune but haachadi kugesa wangove hamene zvaangove so ndine urombo nehama dzamasimba ndinokuda weroparari uromba ndine urombo nezvakasangana nemasimba handoda weropa rake ndinomuedza kuti aite zvakadai so kana zvichigona ndogona kutumira mushonga ndakaisa pabhuruku kana ndini ndakasonderera ndotumira kuna na DNC dzinofamba mvura DNC dzenyidzi allright watizadzinga kunze kwenyika DHL DHL iwe muzukuru ndotumira zvinhu zvacho mushonga iwopiwa bhuruga raanopfeka zvinomubatsira allright regaitiwo noti tingatsvaka hama dzake tibatsirikane here kuti pamwe mungagona kuti mubatsire because hatichahwisisi kuti zvinofamba sei shuwa masimba chokwadi DHL inogota here kuti bhuruga titumire hamunotumira bhuruga rinoinda bhuruga kwanzi kune munhu ane rukawo munogadzira here rukawo runogadzirikwa ndonaye kurara nevakadzi vevanhu musarari ndakuota vanhu kune munhu waisa meseji ndaivengwa nemuzukuru rukawo uru musarari nevakadzi vevanhu havadzadiwa we allright hanzi musarara nevakadzi vevanhu ndo zvavataura zvezvo sekuru kuti ndinogadzira munhukadzi kuti ukarara nemurume unonamira ndogadzira murume kuti kana ukainda kwaunenge uchiinda chombo hachisevenzi ndo zvavanga vachitaura sekuru ndapota zvangu vanhu ngavade vakadzi vavo kunze ukubva vari kugadzira vakadzi vavo zvinogwadza kwazvo kuti munda wako urimwe nemumwe munhu
but sekuru zvingori kwesewo ko zvongogwadzawo kuti minda yeduwo irimowo vamwe vakadzi zvongogwadzawo zvinogwadza saka muzukuru ukaona wakotikira pakadaro mazuvano kune mishonga yakasiyana rumwe rupukunyuro tiri kupa shitamu yekuti unorwa mupini wedemo unoziva uye mupini wedemo uye wekuti kana wanamirana nemunhu unofanira kurohwa kana wachena kuti amai saka kana wanamira fa watanga warwa nemupini kuti ubve ipapa ubve ipapo kurohwa zvekuchema saka be careful kuti musazosangana nevanamudziko vakadai yakoomedza. Alright. Sekuru, pane mumwe musikana watakangoshaya just like that. Kungodisappear, munoziva munhu kungonzwa shayikwa. Kungoshayikwa, kutoshaya kuti asi wakadliwa neiko, wakadiko, kutsvaka kwese, kushayikwa nehama dzikutsvagwa nekusaidi Sekuru. Tachikumbira kuti kana muchigona kuzotivhenekerawo mutionere kuti munhu uri pai. Tionewo. Ndati tinemwe musikana wanga ari panapa paumwe weta wataifara naye wakangodisappear kutange wadliwa nepasi kungoshayikwa kungotsvakwa kushayikwa zvose kuhama kungoshayikwa zvachose ameno kungotokuita kunge ameno kuti akangodisappear akaenda papi ameno tachikumbati kana mukazvichiita mutasiro kutono kuti uriko here uri pai akabuda achinza uri kuende hakuna Sekuru ane information hakuna noziva hakuna akangodisappear chatoziva chekuti munhu wokuti chero kumba chero hama dzake chero kupi hakuna anga chingori munhu ave active paFacebook apa aigara ari paFacebook apa akangoti zii ndokubva vanhu takangoti ko munhu aripi hama dzatangotsvagawo nanhasi we don't know hatina clue makuhwa mama anombobuda but hatina shiwa nemakuhwa acho kunzi akafa but hatina shiwa nazvo hazvina proof hani mazviona fembai tafemba ngoda weropa rake chete tofemba ile muzukuru tomutokonyesa mudzimu uyo wangotambobvunza uye mudzimu iwoyo wotaura muzukuru zvakaitika zvose izvo zvidoko ndoba tinongofemba chete muzukuru. Alright. Saka mimi mchida star rake muda weropa alright nditaura nasisi vake nditaura nasisi vacho wouya ndowafemba muzukuru muno mudare zvakasimba kana ndavafemba zvakasimba ndotaura kuti ndinotenda kuti pane chinhu chiro chinobuda chimwe ipapo no problem chataura navo nokuti vanogona vanouya because vari kuZimbabwe ikoko vanouya ndinofemba muzukuru ipapo ndorefrata andokuvakisa rega ndikusendere kuWhatsApp ikoko muzukuru urione wakisa imba yakanaka kwazvo alright mangambotadzise kuri kuchuya vanhu vakuru vose vanouya kwasekuru kobatsirwa kudai vanhu vakuru vose ava motodza kuvaka fureti muno hazviitizve hazvitoiti ngani makati vakairi manchoni chaiyo ndora ndokuvaka inga mweya wako kutaurira zvomeni muti vaka manchoni ka inga mweya wako kutaurira imba iri irapa mweya wako ngauramba wakakuchengeta amen saka muri kureva kuti mweya wangu wakachena here Sekuru mweya wako ndichiona pamhanza pako muzukuru handinachandaona chiro chekukudzidza handine ndotoona ndimboona umwe achitondituka chiti ndine utsinye ndiri satani ndakazodi ndototi pamwe kuda ndakasviba vanhu zvandisingazivi kuda ndoto menu ukandisatanitenda ichidamaita henyu ndotenda aiwa ndinotenda aiwa ndinotenda ndakukandira imba waiona imba yangu kai handisati ndaona regai ndinde kundoona miretoni handikukuvhairi asina chiro mukatotivhairira Sekuru mukativhairira munenge matotipa shungu zvekuti titoitawo mazidzimba iwayo shuwa moti mugara muno South Africa matirimo muno mamikuku imomo moti zvakanaka naye Sekuru ndojobbek rega ndikurakidze tumatepe twamunoziva natwo tuwe tobrutu iri kupi imba iyi Sekuru mujobbek muzukuru ndakatenga kumastendi kwenyu mastendi kupi mujobbek hanzi kwaro setenfield
kuzotsete mvundo kwakamakatenga stendi ivi sekuru makatenga stendi mune mapepa emuno here saka aiwa ndoreva chiti mapepa ekuno kuSA alright ndikatazigunda kwahoma affairs iri muzvikuru kunovapana 30,000 rands muzvikuru chitendewa nenyika dzakawanda ndogadzira chitupa changu original muzvikuru vakati 10 ndovapa kana 30 muzvikuru vakati 20 ndovapa 35 vanondigadzira original muzvikuru chitupa 1 alright aiwa ndozvana chitongobvunzira rangu izvozvo vanhu vakuti kwaitona imba mira ndikucharidze imba vanhu vakuti imba iyi imwe kanke blue mira ke blue kari papa apa sekuru pane chitangi chemasuwe chapo chebrood meni muzukuru papicture rekupedzisira kemvura cheblue kuti mamita itatu muzukuru tuviri utu wavula picture kuri kutu ndatuona ndatuona hakuna chinokona muzukuru kana ukabatana demoya unoshora mumwe demoya yaunodzikira aiwa shekuru muri kushanda zvekuti tu muri kushanda yatopera kaimba iyi saka nhai sekuru imimi kana imba iyi yapera iyi muri kuda kudii miplani iyi muda kuya kuzogara kunei ndobata nyika yose sezvanga zvakaita babangu idea ndekuti muda kubata kwese ndakubata nyika yose okay alright imanshoni sekuru haisi flat ramamuchiti kuenda kavaka flat indo inonzi manshoni chirungu iyo mashoni muzukuru yakutaura nezvayo asi imba nechangu chekupa muzukuru undidraftira adrafta ndoenda bata rangu alright isoso chikora hatichizive hatibolo kunodiseka kuti anhu anobva nepachipinga haana kufunda atozatonyatsokuziva kuti kazhinji kacho vanhu anobva kuchipinga vanenge vati masina kufunda saka izvozvo hatisi tose zvedu aiwa panonzwika sekuru panonzwika tichatodzidzao zvakawanda kwamuri matoti inspire maiona manshoni guys haikona zvongoya munoko tuduka vimpukumu vanhu vari kuzimbabwe kwachivaka mamanshoni muno handi kutenga stendi havana kutenga imba yakamira havana kutenga imba yakamira vakatenga stendi vakatenga kuvaka kuti 1 maiona payavi handi mazviona maiona payavi saka guys vanoda kuvabata nhamba ndakupai handika chirega ndisiye sekuru vauye sekuru ticha kana muchivada mongondudza vanodzoka futi pano handika mubvunzo wamoda kubvunza kuti topika moda kudzidziswa nechivanhu tinouya tobvunza sekuru vauya panapa votibatsira kuti tizive kuti zvinofamba sei animaona patopiki dzechivanhu dzamunenge muchida kuziva tichinzwa kuti zvinofamba sei manshoni vakuru vemanshoni chaivo saka nhai sekuru mubvunzo wokupesira musati maenda sekuru tiudzei kuti kuona kwenyu kwamuri kuita pana 2023 pakamira sei apa chii chiri kuiti pana 2023 sekuru muri kuona pachimira sei pamange apa pamaresults apa pamaresults apa kuti inini muzukuru ndoda kukutaurira idi risingaputse ukama idi alright unoya muzukuru ndoda kuti ndiubati handitika apo ndoda kuti mwari naazimu aite kuda kwawo alright matara pachikuru
Makuru akataura kuti akuna chado chikuru. Inini mboni ndingade kuvanzira kana kuti ZANU-PF mukuru pasina kuti handityi ende handiyini sasekuru wako. Hamuityi Inini ndinopika nababa vangu muzukuru vanonyembekwa nezimbabwe yose kuti vakaeredza ngemvura muzukuru. Ndichipika izvozvi ndichikutaurira so muzukuru ndikatongerwa ndinoziva jaji kuti ramba wagara ipapo makore andi. Asi ndouza zvechi ramba wagara ipapo makore andi vanhu vandoti agara ipapo pacheya ipapo. Usafungere muzukuru. Ndikunzwa. Usafunge kuti kukumba kwako kuziye kuti 302 down chipinge kudzambi vanokuziya vanhu vese vavo vanhu vanoziya kuti vakaraputa zvakadini muzukuru zvinozwa zvadhakwa zvose. Alright. Saka muchireva kuti pamwe kuda kuti yelo ingapinda kautiti hapana yero inopinda muzukuru ko muzukuru waingoziya here kuti nyika ino muzukuru vamugamira vachazopa. Alright. Akwana sekuru yelo iri kupinda mazvinzwa ka guys. Yes. Kwai yelo iri kupinda na sekuru. Inini ndikade kukuvanza. Inopinda muzukuru iwe mugari kubva sare vachiro vapenyu yero yaingopinda. Yaingopinda asi kuti yaingokudubugwayo imwe yaye. Yaingobirikwa asi ndikutaurire Mwari anotoka sekuda kwake. Chandoziya. mai vachavhotwa asi pavhotwa mutambo wokupirwa unogara uchiitwa ucharamba uchiitika asi pane kunetsana kuchaitika pazviri izvozvo. Pane kunetsana kuchaitika. Alright. Kwaitika ndazona padzokera mubatanidzwa wakamboitona mukuwana achikupenya mubatanidzwa. Alright. ikoko ndokuchadzokera kuti nyaya iyoyi. Alright. Asi vachatengenera nekuda kunetsa asi vachavaratidza kuti paito kuti mubatanidza. Alright. Hey. Varangovari Hey. Saka panogadziriswa sei kuipa panenge pachidai video nokuti hey. unoda kupaiwa kana uine vamwe vanongofembera unowanzwa uone zvava chakutaurira ipapo. Alright. Kuti inopiti pfeke zvayo yelo asi panongorohwa futi chikiribidi. Chikiribidi chaitwa asi 2023 pachamanikidzwa ukoko dzekuzoita mubatanidzwa nekuda kwesichiro chenyara Tanzania. Hey, we can't wait. Takamirira regai tione. Regai tione kuti zviri kufamba sei. Regai tione. Hey, sekuru regai tikutendei tikusiyei muatende kuma clients. Ndakutotukwa nema clients pana batu kwanzi. Chiva regai tichida kutaura navo kuseri. Kana tine zvatinenge tichida sekuru muripo techingokubatai. Sekuru kwa iniwa sekuru imbodzokai. Titaure zvakati kana topic yakati. Tichida kudzidzao zvechivanhu so tichauya kwamuri moya panapa tichita hurukuro dzedu saizvozvizvi tichitaura. Izvo zvakanaka muzukuru mashoko akutaura kana ndichinge ndisina kuendwa nematare muzukuru ndikukomedza kuti sungunu kwako ndikubwani. Kana musina pamunenge muri free zvenyu ipapo hapana chakaipa. Aiwa sekuru tinokutendai ndofunga mheno vari kuda kutaura nemi kuseri regai tikusiyei teti chizongotaura kuseri asi musazokanga makundivhenekera munyaya yemusikana uya kuti tione kuti musikana yakafamba sei. Ndichataura nemi chakurangadzai kuseri ndichataura sisi vacho vauye kuseri ikoko. Mati sekuru aigara nani aigara oga zvonetsa aigara oga ndofunga meni. Yowe. Alright.
kuti ingaita kesi yehuman trafficking. Hamuri right ipapo ichokwadi. Chiregai nditi sisi vacho vagoya kuseri kuti mutaura chokwadi ipapo. Regai nditi sisi vacho vauye kuseri vakupei zvisere. Aiwa ndizvozvo. Alright, aiwa pakanaka Sekuru tinokutendai maita henyu mamboya pano tazivawo uri zvasekuru Ndunge tachingovawa but tisati tambotaurawo nawo tasingaziviwo mukati nekuti makationawo sei mukasvikawo sei pano atizivi asi toda ngotenda hedu nekuuya kwamaitawo pano takuzivawo zvakawanda. Aiwa tinotenda morara zvakanaka. Alright pakanaka right. Pane munhu andiri kutsvaga mucomment section ari kupi? Fona. Munhu andiri kutsvaga uri kuzviziya. Ndakona mucomment section. Wati uruda kutaura nyaya yako uruda basa. Uyatione. Namba unayo pawapiwa kana namba yekufona. Message SIS MELLY don't leave me kupi. Okay. Right. Munhu anoda fona katinze sha. Fona Frederick. Wanga chindoda kutaura nezve nyaya yangu ndikuda basa. Fona tinzwe. Ndongo ndofunga nguru wamirira. Wanga chindoda kufona. Une namba yekufona nditi? Une namba yekufona nditi? Mnamba ndakupaidza Sekuru mucomment section muwandika kuziya kuti go at your own risk. Shamwari, iwo kuti kwadzi all these people that I'm referring to siyana neni. I never referred anyone. Ndofunga pama comments angu I said to go at your own risk. Inini munhu akauya akati platform ndeye munhu wese akauya akati ndikuda kuita I want to come on live atinotorambira zvakangofanana weshisha akauya pano panotave chechi vandaba live avo vakauya vechivanhu vese zvema live avo tinongovaunza but zvokuenda kunorapiwa ndeye kwako guide decision yako wega semunhu ndakuda kuenda hakuna munhu anozvozvurudza munhu hakuna munhu andati enda kwakati unorapiwa. Nai guys aripo here ndati ndanorapiwa aripo here mwesa ku inbox kwangu WhatsApp aripo here munhu andati iwe ndanorapiwa kaSekuru Ndunge aripo kana aripo taura kuti ndiripo wandati iwe enda kwaSekuru Ndunge norapiwa aripo here haiwa Phoebe. Alright rega ndikupe 5 minutes hanzi ndipe 5 minutes ndofona. Alright. No, Karisa Nyasa. No. Wataura as if pane munhu wanda refer kuti indauko. I never referred anyone ndati Sekuru vaya pano vakutaura zvavanoita tinokuita ma interviews. Izvo zvitiri kutora neve interviews nevabhoni vebhora. Tikuita ma interviews nevaimbi, tikuita ma interviews nemapasi. Totomadawo mapasi ava vanoti makandiwa kwaya pana pakuda interview tingarambe isu. Atitorambi. Makandiwa kauya magaya kauya tototi uyai pa hotspot. Passion jamba tototi uya panyanga. Saka vakauya ona Sekuru Ndunge vana na Sekuru ameno kuti vanani hopo. Tongoti pindai pa hot seat. Zvokuinda izvo unoenda woga iwe hakuna nokusira tambo. Iwe ndo unoenda woga uchinda. But nichadongotaura mukomende I say go at your own risk. Handitika hanzi ndipe namba dzekufona mera ndikuisire. Ndikuisire Vincent. Ndakuisira idzo Vincent. Ndakuisira idzo. Ndakuisira namba shamwari namba ndakuisira Vincent. Anzi passion but akati hot seat ine tinonga titomubvunza mubvunzo yeye tinomutukira kuti tituya kuzomubvunzira pano. Haimona akati ndikuuya totouya kuzomubvunza kuti newe unokuchiboti kudiko panongo chituka nzeye chichituka unochimborevei titomubvunzira ipo pano atidi kuwa kuma titatowana mukana wekumubata nekutoita 1-on-1 naye titatomuwanira ipapo totomubvunza.
hanzi magosta anonetsa should be dealt with. Magosta anonetsa ini ndine nzira yangu yandiyodhila nayo neyandakakudza iwani. Iyoyo hakuna imwe inodarika iyo iya. Anoona? Ndine yangu live yekuti iyoyo vanenge vopinda Mwari voita zvinhu zvavo ka. We might not see sevanhu venyama kuti munhu akudhiliwa naye Mwari vari kutonga, but iye anenge achitofila ende mukati memwoyo wake at the back of the mind anenge achitoziva kuti oh I think ndipo paya. Yes shes. Anoona? Anenge achitoziva. Akatuya pasho mutomubvunza kuti naye how come to you passion iwe kuti unenge uchidai ntimi dzako idzo totomubvunza. Hazibhouza iti tatane platform yake plus tate always says everything about herself, saka hapana chamungabvunza chinyuwani chekuti mungamubvunza moti momubvunza chi. Pataura Sekuru kuti anzi chino sandawana ndipase ndarama ndabva ndafunga Jaburani mamuzi aJaburani weku iyo aifiri zitafara wokwa Sekuru Nshumba. Thank you Molly. Tichamuwana pano mama Brandon one day acharasikira one pano kana rasikira pano tichamubvunza chete. Tichamubvunza one pano kana rasikira panapa. One day tichamuwana chete. Tichamuwana chete. Yes Primrose Plantia. Kuti ko ndimi prophet munoziwana kupiko idzi. Ndimi madziwane epi na prophet dziri kufamba sei. Tichamubvunza. Tichakwana nguva. One day tichasangana ende ndikatosangana nani bodi zvakwana nichoda interview ini. Pechinwa chinyani kuautauri kuti ndiri kurwara naye pechi unongonyengerwara wakanyarara tozongonga kunzwa kuti munhu afa shuwa sadaro iwe. Tarira kandira zviri sei munhu wedu achiri kufona here apa kana kuti achafoni zvedu tipedze life. Magosti muri kumbonyanya uchema nawo zvekudaro akurwadzisai zvekudaro marwadzisa zvekudaro nemagosti muri kunyanya kuchema nawo nhasi zvekudaro indamanya kuchema nawo kudaro nhasi. All right. Hello. SIS MELLY. Yes hanzvadzi uri sei? Ndiri right, muri sei? Tiri boy isu. Ndauya nenyaya yangu nawo. All right. Okay, inini ndaita ndenge foni yako iri kukata wena mune zviri kuitika uri pane network here? ndiri pane network murundiswa yanga yambonyarara tanga futi. All right. Okay, maundzwa nawo ndiri. Ye takunzwa. So ndenge nchiti inini ndaita tepina tembo yes. nditaure. Taura takateerera takatomira kuti taure. All right. Okay, nyaya iri panapa ndeyekuti ndaita zvechipfambi. Waita zvechipfambi. Ndiri murume asi ndaita zvechipfambi ndichiitawo kuti pane chindiwane kurarama nguva yese. But ndiri kuona kuti hazvikuno Cape Town zviita kutotombo ndiri kuona kuti hazvisi kufamba ende ndiri kuona kuti hazvisi kufamba kuti ineni mwoyo wangu hauchadi. Mwoyo wangu hautendi. Haugutsikani mwoyo. Mwoyo wangu hautendi kona foni yenyu iri kubreaka what's going on? Hatisi nyatso kunzwa zvakanaka takunzwa pekuti wanga uri fambi uri kuita uchikata uri kuita uchibreaka. Aiwa uri kubreaka handizoti chii. I don't know what's going on. Uri kubreaka. Kata ufone futi. Nevidiwe. Unofona naimi unofona network inoda kukanganisa munhu naimi network zvakaoma. Satani ibva sire kwedu.
Satani ibva kumashure kwedu. Hesi simi. Hey. Hello. Makundinzwa. Yeah, zvinenge zvanani ndameno vanhu asi kwandiri ndine zvinenge zvabheta. Ndiri kuti ndaita zvechifambi. Handiti. Ndaita munzwa. Tikunzwa. Ndati ndaita zvifambi. Ndivata nevarume vakuru varungu ava. Basi ndezvekuti unenge usingadi but inokupusha inhamo ninawo yemari unochida mari munopushwa neizvozvo. Alright. But makabona kuti unenge unoenda uchinoita chimwe chinhu chausiri kuda kudzvanoma. Kuda mwoyo wangu wauda but inhamo yemari nhamo urombo. But ndazosvika pastage yekunoti no man because ndakapedzisa ndabata HIV nokuda kwezvo. Oh, shame. Ndapedza ndabata HIV nokuda kwezvozvo because munhu anouya akabata mari anozondokwedzera mari ngatite pasina kondomu ngoita sei oita hake. So ndakuda kurarama real life not life yandiri kurarama real life yekuti munhu anozagomba asosenzoraramo real ndipo real job munotonzisa. Uri Cape Town kola? Ndiri Cape Town. Usaka uri gay here? Ndingangoti ndiri pakati zvanyanya kuitwa nenhau yekuti ndoda mari yatsvaga mari ako. Wausi gay waingoda mari? Ndaingoda mari. Saka iwe uri straight hautorina mafeelings nevanhu ava? No, handitorina zvaingova zvemari nongoitira kuti ndiwane mari. But kana uchienda kunotsvaga mari uchiita chifambicho unenge wakadhisa segayika because kana uri nova vangakutorika. Unenge uchinwa mapirizi zvakawanda zvaunenge uchiita kuti ita sei kuti unge usingafunge zvakawanda. Saka waita madrugs futi kuti unambe that pain yayo uisuppress. Shame. Saka wakapinda muchifambi chizva une makore mangani urimo? Ndane 5 years now. Uri imomo asi paunga urimo muchifambi macho zvaibhadhara here? Unoona kuti hauna chaumbonyatsoburitsa because to me handizombanyatsobhiliva kuti iyi mari ite ndongoona kunge deti mari unozoona. Ndizvozvo. Saka chirwere chinobata here kumasure uku? Kumachi? Handimemshira nekumasure. Chirwere chinobata here? Chinobata atete. Saka izvozvo uchiri kungoendera pati mazano wakamira? Ndikatowana zvimwe ndotoda ndiwane something chekuita then ndozvisiya. Ko ukaita kuzvo kuenda kumakosi ekumarestaurant iko kwenyu Cape Town hazviiti kuti ushande marestaurants zvako? Yes, muCape Town yes I would do nogona kugara but ndingachida imwe nzvimbo iri out of Cape Town yekuti unotanga upenyu hunyuwani bvise memory yechiye nzvimbo. Hauchadi zveshuwa. Shame. So no, I sympathize with you and I can feel kuti hauchadi zvemashuwa. And wagona wataura kudai soka wafumura wagona wafumura. Wafumura. So ndozviripo so ndoda kuti start a new life. Saka uri kuda kubatsirwa kutsvaga pekuti usvikire? Unoda basa. Saka basa raungagona nderei? Ndogona basa rekubika but chero any basa ndokwanisa kuita mumarestaurant. But any basa for now ndokuda any basa then we start from there. Yeah, sure. Right guys, ani muri kunzwa ndo vana toda kubatsira vakadai. Ani muri kunzwa? These are the people vatoda kubatsira ava abuda pachena ega hapana munhu amumanikidza hapana munhu amufonera hapana munhu ari kumuziva akati ine handichade ndakuda ende chandinakidza hanzi ndoda kutobva kuti mweya wenzvimbo kune chinhu chinonzi mweya wenzvimbo guys. Mweya wenzvimbo unoti ukasvika panzvimbo kana pari paarea yechihure unokarikana chero wanga uri munhu akaita senokarikana wangove hakira watove mweya wenzvimbo unoopatira nokondrola vanhu panzvimbo ipapo ndosaka vari kutoda kutsvaga kumwe. Saka guys kana kubasa kwako unoshanda vanogona zvokubika uchiziva kuti kurestaurant kurudiwawo vanhu please let's help your brother pano. Mune makore mangani brother? And 28. Uri mwana mudiki. Vane 28 handiti
So please anenge achiziva kuti pano ndepapi pari kudiwawo munhu kumarestaurant kwenyu uko vari marestaurants please let's help a brother. Chinonzi diaries ichi tinojegana tinobatsirana pane munhu abuda pachena ushu tinobatsirana handi mazviona tinojegana. Saka hanzvadzi makatono imimi first step yenyu makati ndakuda kusiya zvinhu izvi makangoti ndakuda kusiya makadi makatendeuka here kana kuti makungosiya chete pasina kutendeuka? Do you know, but right now you can still go to church even because you don't have to give God a condition kuti ndikasiya ndo panichazodai. You can still start going to church izvozvi handimaona and pray to God you must forgive yourself my brother because muneka umhosva kamikamina kuzvitongesa kuti ndendwa kuti ndikazidai munototanga kutoti Mwari ndiregerere ndaitotadza ndakatotadza nekutoziva kuti kutadzirai Mwari ndiregerere tangai mafikisa ukama hwenyu naMwari go to church muri panguva yamuri iyoyi basa renyu rinogona kutovhurigwa muri momo because Mwari ava ndiMwari venyasha. The fact that you came out pamberi pevanhu vese ava muchitaura something I believe is definitely going to happen. Mune girlfriend here? For now, I kind of Zimbabwe, so I can say. Okay, so girlfriend yenyu yaizviziva ndozvamunoita? Ainge singazivi. Oh my egg, saka zvinoiti munoshandepi pamaiuya nemari? Ndangotipita madhemozi evanhukadzi vanongobhirishiswa. Mamusingagari naye? Yeah, ndizvozvo. Saka imi mukufamba kwamaita umu semunhu wechirume muchiita nemaingoita nevarungu chete handiti? Nevanhu vatema kuna vanhu vatema vanotobhukawo vanhu vatema vekuzimbabwe? Vanhu vatema vechidiki manje vekuzimbabwe? You'll be surprised kuti vazhinji vemuno vazhinji vemuno vekuzimbabwe but vashoma kuzimbabwe. Alright. Saka machallenges amaisangana nawo mukufamba umu ndeapi? Okay, chinoita chekuti pane zvinhu zvaunongosingadi kuita but unoitiswana nawe kuti pay off a big amount of money and uri kuda mari mutoona manje. Okay, tinyatsa kuti budirai pachena sekuti sezvipi zvamaitiswa musingadi? Okay, senawe kuita pasina kondo. Alright, unogona kunzi idyanhengo yemurume yemudhara murume mukuru akura ane 60 something years old. Imagine, right? Asi mari yawedzerwa wotonzi idya motodya. Yawedzerwa unogona kunzi kukisa. Imagine urukisa mudhara iwe and imagine just picture that kuti mudhara and vanhu varumewo murume ndikine mudhara uya. Ndosaka maizotora madrugs. Saka pamadrugs apa hamusi addict here? Kana handisi. Makatosindaenda kwavari koutaita zvataitawo ndizvozvo havazi vese vanodaro like report apo nepapa so sometimes unongotora mapirisi ekuti mapirisi achawayachichee kuti zvisasechitoshanda. Saka uyu munhu achiti ndakuwedzera mari kuti udle nhengo yangu mari yacho yanenge achiwedzera to let's say machidya mari imi penaiti? Okay, mostly kazhinji kacho tunezvezve paawa pana jesu wazotoma manai so let's say ndachaja 1000 per hour. Uyu ari kunondowedza like 700 urubetsa pa 2000. Alright. Per hour ndoita sekuita toita ichi. Alright. Saka pamuri kuti awa apa muri kuti munhu aitota awa rose kana kuti aingoita kakawani chero 10 minutes opedza ozopa futi. Kana awa munoziya system yacho awa inongori mutemo kachiri kacho mwana gona kuita 10 minutes. Alright. 15 minutes vatoma vanopedza awa. Okay. Saka imi semunhu asiri gay ari straight handi pamakatanga kupinda mugame iri makapinda sei? Unoona ndezvoti iwolo zvina mari unenge une mafriend atori mafriend waito zvitoto zvakafana vanobonetsika nezvakazvanokwanisa kuita totoitawo handei nhasi murungu wangu ari kudo munhu wekuti tiite chichi chavatatu for 3 zabo rumatangira achitipa.
Saka imi muchizvitanga zvinhu zvazvisi nyore imozi ati kushure kune wakasunga kuti ndi makatotanga mazora malubricants. Aiwa, imira ndambogara ndaitiwa nemumwe murume. Ho imi ndi muri kuita vanhu. Ndiri kuita vanhu ndambogara ndaitiwa, so avanobhadhira kuitiwa neni. Oh, ndahwisisa handaichitofunga zvisizvo. Wone saka imi munobhadharwa kuti muiti muvaite. Ndivaite. Saka munhu ndopanenge achiramba ipo kuti handisi kuda kondomu. Anenge achita yakadaro because adanzi kondomu inorwadza. Kugokwadza ndiri kuplastic kushure here uko. Hanzi rinorwadza plus haritesti zviright. Saka vanhu vacho vamunenge pamakatenga muchitaura vanenge vakaanza kugeza kumashure here haizobudi here netsvina. Sevarungu vamwe vamwe vanongazato chibhadhara, they don't care, vanongoita zvavandaanozivataabhadhara. Iwe unotongoisa pfungwa dzeprofessional mind vangoti no, this is professional, unongoita dhiripo ndoda mari. Kana yangobuda netsvina ungonogeza. But hati munoziva, can you imagine kuoneswa zvinhu zvakadaro, kuona tsvina yemunhu akusikidze it's not easy, right? It's not easy. It's not easy. And umwanto yasina kutogeza kwacho unotanga achitoti nani ndabhadhira mari yangu. Munoziva kuti rimwe zuva ndakamboti umwe andaive naye ndakachechikuta 4 ndobva yati tsvina ndobva yawira pasi, tsvina chakuwira pasi, ndakati mumba mese kusimira kuita simero kutsvina yaibvepi ndakaoma. So waito imi chipedza kuita yewa imama. So pandakaburitsa nhengo yangu manje yakabva yabuda tsvina yaita ndobva yanowira pasi. Laki mayemba make yakazara achiti munhu vanhu vanenge varungu ava bodo vanhu vanenge vari magere kana kuti vanenge vari kutochita vakadzi. Vazhinji ava mageja, vamwe avondovane vakadzi kuti vachitsvaga. Umwe anotoya kwauri anokudza ndasiya ndatiza mukadzi kumba azivisa ndiriizvezvi uya kwauroita zvawaita kudzokera kumba mukadzi. Zvinozoitwa nevanhu vatema manje. Okay, ane vakadzi ava. Semazimba kune mazimba varume vakuru vane dzimba anotoya kwauri, anouya kwauri oita zvaita kudzokera kumba manheru unovata nemukadzi. Mazimba vakanzwa vakawanda vakadare vavo. Munenge munyeperwa navamwe vanhu vachitotukira but vachinji vachanenge vachiita zvavanoita kubenga. Notozona dzimwe hasha dzinoitwa nevamwe vanhu varume kuti haisi nyaya yekuti kwainovenga gay izvi pane zviripo zvakuda kukavhira apa utongoona matauriro emunhu. So vanhu vakasiyana siyana ndovakuya kwauri from different background. Ya munosangana nezvakaoma. Zvakaoma. It's not easy. It's emotionally drained. Yeah, sure. Chokwadi. Zvino imagine zvaitikira mba makosara vachipukuta tsvina yemunhu handabhadhara. Imagine, right? It's masimero. Iye kakana asi mumba make chakanongopfeka hembe dzake okupa mari yake obuda weni. Shuwa ndosekana museri kugare zvokwadi haiwa kana. Utomama achiti aiwa uyo bodo uyo wedwe. Asi munhu makamuti makatombomutuka oka. Unogona kumeserwa mashitsi apo naanouya kumesa mashifu matawel oenda it's very challenging. Iwe ndiwosara uchiwacha mari yayo unotenga zvesefu. Mazvona. It's not worth it. Saka mamwe machallenges amaisangana nawo ndeapi futi besides ekunzi bvisa kondomu chichi. Imwe challenge ndeyekuti unogona kuenda kuclub. Especially zvinowanzoitwa nemakadhi varungu avaonzoiti zvakadaro. Unoenda kumba kwemunhu kwese vazhinji avakava unotoita zvaunoita asati akubhadhara uzokubhadhara upedzi. Umwe anogona kukutora asina mari kana kuti okusendera e-wallet. Handiti? Akusendera e-wallet uchingobuda uchingobva. Oirivhesa. Otoirivhesa pauchazoti unoitora hazvichaite washandira mahara. Saka munofanwa kutanga mabata mari maoko. Kazhinji kacho kana ndichiita e-wallet munhu ndotofundira friend hangu tichipamaka kuti enda pamapawallet yemunoizidhova mari iyoyo. Yotanga yabatwa maoko. Vanhu vane utsinye. Mazuva ano ndoita zvekuti unosenda EFT yako ngaive instant. Okay, ngaive instant ipapo. Saka munoenda kurodhi here kana kuti vanoita zvemafoni? Mufoni moita zveonline.
zvakadzokeredza online munhu anenge aonawo advert yangu ofona then itedza ndoenda murokwekoroya kwangu. Alright, musingazivani manje amuna mbosangana nemachalenje kuti munozosvika komonzi dzosere mari yangu anabuditsigwa futi kana uda kutorohwa chaiko. Kana remember Cape Town is pretty different than Joburg and stuff. My cases are much shorter. Plus mimi semunhu anenge ari murume achita amwe varume saka anenge achitohla ndogona kutorohwa. Plus remember my target client of base and we are wondering kune varungu avaonzaiti. Vaite chitsotsi. Akashoma. Saka mukadzi mudzimai girlfriend yenyu ndazabva imaitova nayo futi kana mapedza yenyu kumuya mokwirana naye. Ndaitova ndozvimwe ndozvimwe unenge wakwira guilt. Unofila guilt saka manje haana kuwanawo chirwere here. It's not easy. Hana because inini ndakaenda pamigration weekly so hana. Wabeta kana asina. Hazvishuwa unotozvimudzwa mhosva kuti ndikurara nemwana wevanhu. Asi pamunenge makarara nemukadzi mutonakirwa. Asaka. Hapana chingavi hapana. Hanzi pane mubvunzo panapa. Hanzi pane vakadzi here vanotombotengawo kuti vada kuita kumanyuwa ikoko. Variko vakadzi vanotenga kuda kuitwa direct. Kuda kuitwa direct saka munorova zvose. Ndakatobhuka kwakaonda nevakadzi. Kuzoti kune varume handiti. Vanoda kuti wewe unoita vakadzi vavo ivo vachiona. Ndakabhuka kwakaonda nevakadaro. Kuti mimi murume wenyu anondishedza kuti mimi ine murume nemukadzi wandichiona. Mukadzi anenge achibvuma here? Anenge abvuma. Ndaitoenda akatobvuma iwe wotoenda nemukadzi wake iye aripo. Akatarisa. Akatarisa kana kuti mobetserana mune muchinjana kuita mukadzi wake kana kuti girlfriend yake. Iye mukadzi zvitofamba varume tu. Zvinhu izvozvo zvinowanzoitwa nevarungu nemanigeria nemakara. But zvezvifungwa kuti vanenge vachida kuita sei? Inonzi fetish kuti vanhu vanokoda vanenge vachingoda kungoti kuona mukadzi wava kuona kune vanhu vanongoda kuona someone achitaita sex nasomeone. So munhu andokupa mari kuti last time ndakamboshedzwa kuhotera ndichienda muhotera ndatoona kuti one manigeria murume wechidiki ane girlfriend yake yechikala tikanzi iwewe ndoda kuti uite sex nemukadzi wangu zvandisingaite umodzana zvandomuita ini. Unoziva sei zvaanomuita? Kuwaiziva sei zvaanomuita? I don't know. Iye ndobva agara apa achitamba neyake ndobva achiona ndichova. Saka imi munenge makutoita maleseni here kuti munyatsochovha kudarika murume muzvita sei? Tingoitawo zviri normal izvo. Because now ndeyekuti anenge achingodanza mukadzi wangu anogoda something different. Ndomupa something different chaasingawani. Mukadzi achitonyatsa kutofara nazvo? Achibvuma vanenge vane fetish imwe vanenge vachidawo sex so vanenge vawirirana. Hapana kumira musha. Hapana kumira. Saka vakadzi vanokutengai ava vachiti uyai muvache navo vachibhadhira mari vanenge vari varungwei? Vazhinji vacho kune varungu koita makarati koita vanhu vatema. Mozana akatombobukiwa nomwe munhu wokukenya musikana akanaka wechidiki ndakati munhu yanoshanya kubhadhira mari kubhuka munhurume. Tofunganira asingadi zveboyfriend. Maybe but ndakazvakashaya aitowe muhotera anoratidza kuti munhu atori nezvinhu zvake akatorongeka rodo. Musikana wechidiki like kuma 28 29. Makachita hii kuti zina kuti muroore henyu. Akadonga azvitswe izvo zvauite izvo neclient. Saka mupana panoita attachment nemaclients? Kuita sei? Attachment neclient. Azvingotange kuitwa parule yebasa azviitewo madiri. Alright. Anisa marules ndiani? Marules anenge agara aripo pazimeni. Marules basa unongomaona aripo.
Okay, saka apana baba kamboti maenda kuda mama ramba kuenda kubasa semunhu chiri meyo noshikoramba kumira. Zvinoita zvinotoita especially unogona kuona musana kamboita semumuzi. Ndafonerwa akafona nelandline handiti. Ndobva angouya ndobva tita ndiri kuenda ndipe adresi ndobva paadresi so pabuilding ingasingasi flat number. So I think kuti masecurity anga akuziva zvakaitere akaenda pasecurity ndobva abvunza ndobva direct pakuflat kwangu. Ndobva apinda ndiri kuona munhu anoshanda mukadzi muchemberi wechikuru wemurungu. But ndiri kumutarisa murungu but atone miring nemakapfeka dress so aya hanzi machiya cross dresser or what aya vanoita cross dresser aya. Changa aita nemukadzi kamudhara kapera basa. Roza varayo uchanga ngusarwa nangu adiki kuti wachifa unoshaya kuti ndokutangira papi ndakangoti munhu munhu handiti ndobva ronegera gift yebox remachokolate ivo mbuya ivavo vachida kukwigwa mbuya ivavo kuti ndimutarise hei achisikia pakatariro saka yakaramba. Yes, yakaramba atingi yakatozvoona nobvati it's okay just touch me and then ndobva abvaenda but akatonipa tipe apo mari 15 yebasa ndobva andipa tipe 500 so kari kukwira kambuya kako kari kokuoka uriwo kari kofa wakakatsikirira kambuya kakako. Hey, haiwa haimiri shuwa pakadaro inotoramba hazvishandi. Ya basa raiwasiya saka unoona iwo uchiri panjodzi yangu you need a very strong deliverance. Uri kuona mweya wakatora pauri right now you are operating within you with different spirits, many different spirits. Zemunhu wega wawaivata naye wese still iwe ndiwaitoita. You took so many spirits from different people wawaivata navo. Vamwe vane mweya yavo yakadini, vamwe yakadini yese and now it's now operating in within you. Ingori nyasha dzamwari dzokutoti Mwari vakuvhenekera vakakuti usiye uunzwe kuti hauchadi zvinhu izvi nguva ichiripo. Hameno kuti ndingakubatsira so ndingakudirecta papi pachechi chaipo kuti uende unobatsirwa deliverance yacho yakasimba because chero ukada kuti ndakuda kusiya ndakuda kudii but you need to cut ties nemaspirits awaitora evamwe vanhu anonzi masoul ties evanhu vawairara navo vesa antiwazviona so you need to uite ukate usene nazvo. Sa wakaguma rini kupesera kurara munhu nemunhu wokupesera? Okay, fikia pera hivi. No, last week but one. Okay. Because that is slow down kama zwa chizokupizwa kuna muda ni wale 3 bus one is not here. Sa uchiloti pass wa waitu wana 7,000 6,000. It not depend. You know, it's not always. Sometimes someone I negotiate. Say you gonna not in na mari. So sometimes it's not guaranteed that you get this amount. So. But musono ndakarikita mari ndakaita mari okaita mari. Okay, so unogona kuwana vanhu vanenge vari under influence, right? So iye anogona kuti ada kubuka for an hour. And listen. Here all you use are not my drugs, but in the process, opens the money 12 hours or so. So that day, I think that I end up on my 7. Here it has a room under 2 hours, but I was a piece of Honda, it has a rose and as of 5. Murungu and the around 12,500. Hey, one calculator. Why calculate out in the Sogaris upon? Yes, the guys, and I'm almost as I know, it's I don't know how much I owe you, yeah, pakawa. No guys, saka please by the way aninga chida
bedwe ane basawo vanoziva basa. Please, let's help your brother. Ngatibatsire hanzvadzi vasiye. Ende kana uripo a pastor andika anochitemba kuti ndiri pastor wakachenawo pamberi paMwari, please get in touch with me. Ndikupe brother ava mutaure munamate pafoni. Let's try batsiraiwo mweya waMwari mubvise ngikiri maspirits aite catechise nezvi zvanga zvichiitika izvi. Alright. Ndichara panichara newe kuseri. I'll be talking newe kuseri. Chatora namba yako hapa ndo keepa ku WhatsApp yangu chechai. So that we'll be talking paketa muna nenga uya chiti basa pakati. Andika ndobva ndatokukudza kana kuchita obva utongotaurana nemunhu iye ubve andika utange kumwe kunyuwani, but still you need this you need deliverance. You need to yourself to be freed from these spirits that you were taking from these so-called people, so many different people that you were sleeping with. Aiwa ndipapo uchokwadi chocho. Saka alright hanzvadzi yangu ndichange ndichitaura newe. Thank you for opening up and thank you for kufumura. Unoona chinhu chawairarama ukachitaura hachisina power over you, hachisina hold over you. Some of these things, some of these sins andika, they still come back to haunt us and they still come back to terrorize us because ichi unonyera kuchitaura wakaita ntango wakachibatirira chichine a hold over you. Kana wanga uri mbavha wakati vakomana enda ndiri mbavha iyi antozvona ndabuda achisina hold chero zvikataurika chero zvikadini wazvitaura nemuromo wako achisina simba pamusoro pako. Andiona saka izvo watozvitaura uchatofila kama ka lightness yokunzwa kuti ndikizibona ndashare navo wasunungura, even newega wasunungura anditi. Hanzi uye kuchechi kwedu kuMaitland inonzi kudi chechi yenyu nyarai, inonzi chechi yenyu nyarai Shilo inonzi kudi tuone stare chechi yacho. Stara chori ripi? Precious Kative kana munhu wati ndakuda kuchinja upenyu hwangu hazvina basa chari kuda ite start, ari kuda start. Zvokuti aimbowana ma 12,000 akuenda nochikora achipiwa 5,000 itori nani aine peace of mind. Chikuru apa peace of mind yake. Chari kuda iye peace of mind yake and to recover. Remember kuti atorati akabata chirwere. He needs to drink ya pastor anosike, I forgot the name. Hanze anosike pastor zvinotoziva sei kana singa sister racho. Amene kwa kune chinonzi kuMaitland inonzi ya pastor anosike kuti ndeipiyoyo. Amen. Peace of mind is very important because achibetseri kuti upuwe utesokuti upuwe mazimiliyoni but usikuka hauna mzororo wavati. Sometimes anzinonzi spirit revelation church mwanzwa spirit revelation church. Spirit Revelation Church kuMaitland. So shanye kwa hanzvadzi kana vichita go and talk to the pastor, be open to him and tika ukwanisa kubatsirikana because now you usadzokere kumasure. You need all the help that you can get. Yeah, sure. I need all the help that I can get. Aiwa ndinotenda hanzvadzi yangu ndenge ishara newe kuseri anditi kana ndango pangoita anything chinenge chauya anombanzobuda zvawo mabasa. Thanks spiritual revelation church. Okay, spiritual revelation church. Hanzi ndeya Pastor John munhu wese anoiziva kuCape Town. Hanzi ndipewe namba yenyu kuseri ndega ndege namba yangu hauna here hanzvadzi ndakambokupa wani ndikupe. Ndakupai. Alright hanzvadzi yangu rare zvakanaka nditi usanyanya kufunga zvakanaka zvakawanda. Alright, maita basa. Bless you. Right. Guys, ndonyaya dzatinadzo nhasi idzi. Yeah. Friday kana zvozvo ndiri kuenda kubhendi kwakila tiku kwandainvita ndarege kuti ndiinde. Alright, saka zvandichaita I'll talk to Andiselina mangwana ndodzoka kulive ndichikavhira live yeFriday handitika timbonzwa busted abroad handiti vakasungirwa nyaya yemedha handiti vakasungirwa nyaya yemedha busted abroad handiti
busted abroad. Wega tishi yes ndiye profita mkuru chaiye pa upenyu wake, but chinoitika ndechekudai so zvinhu zvakafanana neizvi kana uri iwe wega uchida kuchita unosviperera simba. The devil ane way yekuti iwewo kana uri munhu usina kana any attachment any spirit up uchida kunamata dzimwe nguva unonzwa usimbe wopusira ngoti handizonamata mangwana. Chiimagine panapa he is supposed to be dealing with war. This is war. This is a spiritual war yekuti ega kune pamba kuti ukatora huni 1 ukaisa pati bike sadza ibike sadza handiona, but ukatora huni 3-4 kadzisa apa ukavesa moto handichika dzinobika sadza rikaibva. Pane mamwe ma spiritual attacks, mamwe spiritual wars kuti you go to your sisters and brothers in Christ ka vokubatsira kumira neyo pamunamato, because wega chaiko dzimwe nguva zvinokuremera semunhu wenyama, zvinokukundira because you be fought left right and center na Satan achikurambidza kunamata, anenge achitry kurambidza kunamata, and the spirit yemunhu sometimes you end up semunhu wenyama unoziva you can unogona kutongoita kangoti andizozviona andiona. So you need a push andiona, you need a push. That's why sometimes we share our problems nevamwe vanhu, because we problem nendinaendega sometimes nenditoziva solution, nenditoziva kuti answer yangu ndova kudai ndidai, but nendisina inspiration yekuti inondibatsira kuti ita zvesure. I need a push, somebody anoti yes do it, do this, ita ramba wakatsika waita here wadai, and then zvobva zvaita andiona. All right, Auntie Selina, I'll get in touch with this brother tomorrow, and then Tovatauya nayo antika busted abroad. It's a new show that we introduced. Antika majere kuno ku SA ndosaka chiti busted abroad. Anditi vari ku majere muno mu SA kujerere kupi amene kwavanenge vari kokoko kumajere kunze kwenyika vatinge dishara na pa phone tichinzwa nyaya dzavo dzakavapinza mu majere kudzingava nyaya dzechi nechi anditi mashona tichinzwawo. Saka try to bring it tomorrow totaura navo anditika tonzwawo kuti medha zvakafamba sei chichakaitika, but hey nyaya yacho handisivi, but vari kusevawo vari mune certain jere ravari anditi mashona hanzi vanda kuenda here. Ndo zvavataura nyarai, ndizvo zvavataura handisivi, but ndo zvavataura. Ukazouya ndogona kupa namba yavo motaurirana hanzi asi mavingwa ndina vingi vari kuona bhora. Ndikune bhora here, kune bhora vari kuona bhora, but ininde ichito wangu zvelive, but ndindatoneta zvangu ndindasoda makumba akatozvimba nekumira. Alright guys, saka ndakuenda bye bye, morara bho anditika morara bho, tobatana futi zvemangwana anditika tobatana mangwana anditika bye bye.